Hello guys, hey guys. What did you say guys? What did you say guys? How are you? But say guys, sorry, I'm going to get and put a station in the street because the time is not in our side. I put me to one for so yeah, Muri. That is a chi. That is a life. A trip high. Right. And this is good. Vanhu vandaudza kuti uchange ndiri palife pacho vatovepo here havapo here uri kupisa gasi handizivi but we'll find out. Kuchirongedza ita muchinoita beer with me guys. Right. I think we're going to try the moon. We try the moon, guys. Let's see. Right. Nyaya yekutanga guys, atoda kuti address panapa. Handitira. Inyaya yezvinhu zvinenge zvinoitwa nevamwe vedu maZimbabweans. Handitika mangwana unozoya kuinbox wangoti yes sisimeli ndokumbura rubatsiro and then wona vanhu vachikuignore kana kuti vanhu vasingatauri obva waita vanhu kunge vanhu vakaipa kana kuti yeye ndakazoenda kwakadai so ndanda kubatsirwa because vanhu muri matsotsi vazhinji vacho. Zvakare ndida kumbokudzai chinhu chimwe chete guys. Munoziva kana ukaita dambudziko ukakumbira munhu help munhu akakubatsira kubva pasi pemwoyo wake handitika ndogara ndichikuudzai guys kuti pano pabatsira munhu chingave chicho wabatsirwa nemunhu munhu iye angatikwanisa kusakubatsira hainyaradzo zviri sei aikwanisa kusakubatsira but the fact yekuti ainda all out to help you guys munozvitora for granted zvinhu izvi and it's wrong. You take advantage of people. Vamwe venyu upenyu hwenyu hwakashaka huri in shambles right now. Upenyu hwenyu hwakadhanganyika right now. Hakuna muroi. You are the witch of your own life. Iwo ndiwo wakaroya upenyu hwako wega. Tinozviroya pamwe pacho todangodedzera ana mbuya, ana tete, anani pasina chavanenge vakaita. Hani munoona? Right. Mirai ndimirire munhu ari kufona apa. Mirai ndimirire munhu ari kufona apo. This story broke my heart, guys. And to think kuti munenge mashandisa inini handimaona just to steal from someone else, it's not right guys, it's not right. Unenge uya wochema wondichemera munoziva here kuti vachinji venyu zita rangu makasvibisa kumasitituko kunotonzi simeni vanoba imbavha ndakatopiwa umbavha wandisati ndambobira munhu kana randi ndopanozonzi munhu ngaabudikire akabigwa munhu akabigwa azobudikire asi zita rangu rinenge ratobuda kunzi vakaba. Unouya kwandiri uchizhamba uchichema une dambudziko ini ndotora nyaya yako ndoposta wobatsirwa pano kana yanobuda kuseruko yonobuda ichinzi sisimeni vakaronga nemunhu wavo musesimeni ndivo vakatoronga nemunhu wavo vanozivana ini ndensingata kana contact yako nendisina ndisingambokuzivi unenge wangoya ukachemawo kuseri ende chikundirwadza ndechekuti vanhu vacho vamwe vari kuita zvinhu izvi vanenge vari vanhu vanotofolowa guys, vanenge vari vanhu vanotofolowa panapa. Handichazivi kuti munoda kuita sei, munoda kubatsirwa sei. Handizivi munoda kubatsirwa sei. Tine mumwe wedu akapondwa nemurume izvozvi nekuda kwomumwe mudhayari, kupondwa nemurume nekuda kwomumwe mudhayari,
ende mukatisa mukadzi she did nothing wrong wasikana muza ndikada kutaura nyaya yemusidza ndinoda kutobuda cheko she did nothing wrong mukadzi uyu akangobatsira munyaya yakaona ndakanda paFacebook she went all out kubatsira but what did she get in return plate yakazara matuzvindo yakatemwa naye kumeso murume kushana mutsanangurira kuti ndozvaitika akarohwa izvo akazvimba nemafindifuwa akarohwa akavata nekuda kwe1 person wofunga kuti pakadaro uchabudirira uchaita life yakanaka zvichakufambira umwe munhu ari kuchema mukadzi ndisaka mukadzi mukuru zera ramai vake rakarohwa nasekura murume wavo ivachifona wonu kuti ndikumanyisa nawo ningikira netime inini wacho ndakabva ndatoblockwa but it's okay, it's fine. Chandoziva unodla nemutsheredzero ndakamirira kana iye vasikana kuti vafoni ndakamira kuti vafoni chandoziva mari iyoyoka unoidya auidyi unongoidya koka imari ichidya yopera but maproblems mukati muupenyu hwako they will keep on mounting achamaunta maproblems mukati muupenyu hwako achamaunta zvokuti newo wega uchishiya kuti ndakaroiwa nani zviri kubva nekupi muri kukanganisira vamwe. Comment section, this is the time yekuti mimi pachenyu munozodawo help mangwana muri kukanganisirwa nevanhu vakadai so musasekerere. Comment section togachiza kuti mune power renyu ramunaro, you have your own power yekutoti mumisewo zvinhu izvi because kutaura chokwadi Hello. Ndaswera nguwa swera sei? Maswera sei? Right, ndave pa live panapa. Ndofana muchingoti ndokumbira kudurura ndokumbira kutaura pa live but ndanchidzwa hama dzenyu dzichindifonera kuti makarohwa nemurume makavata. I didn't know what to do as well. Ndasingazazini nendinoita sei because ndiri busy. Pamba chandikwanisa kudairai because kumabasa kwedu chako kumabasa mafoni anenge asingadiwi. Ndisatokwanisa kudaira. Saka ndakaona amount of calls dzamaindisira maifona muchifona ndichikudropa ndichifona tizati ndiri busy. Mera muchingofona. Animona. So ndave pa live pacho ndokumbira kuti muchirondedzerera vanhu nyaya yakutekamira sei. Taurai chokwadi yenyu, taurai zvese chokwadi chitedzere, taurai zvakaitika zvese kusasiyeni. Ndinogara kuJoburg. Taurai ndinogara kuJoburg. Pane ndanichidropa munhu ari kufona. Saka ndofunga papatoni mwedzi nanga maisa post muchiti pane musikana ari kutsvaga medication. Ewa yanga isina mwedzi yakaita madays ndofunga 2-3 days. Ayo manga mapost exactly maka post makaposta post achibva agara asina mari yekuya kuzotora ndakamubata ndoreva pa after ndaisa post nini ndofunga makaiona post ine 2 days ini saka ndamubata ndi ndakatotora nhamba ndikati unogara kupi panziro kunana roadblock kunana nchatarisa kumapima message ndikati kunogona kuita 100 vanoshishi unogona kuya kuzotora medication shuwa mwana akagara mwana iye asina kuuya papera mazuva ndakaona andisira message pangoti sisi bhaisa tumisodzi ndichibva ndati chii mwanangu ndakati chii munin'ina zvikanzi ndatanga kurwadziwa mabvi mumajoini ndofunga ndokudhifota kwandaita sei kwandaita ndichibva ndati saka todi mari hauna ikuisa zvikanzi mari handina asi ndikutya kuti ndikaenda futi kuna sisimeli ndikavatsanangurira vanogona vanhu madharis pandakaisa post pane vamwe vaindituka vanhu vanogona kufunga kuti ndiri kuda mari saka kana zvichiita inini chiendai kuna simeli mundinyorera ndiri ndikuda kupa medication asi haana mari yekuti yokuya kuzotora shuwa ndakanyora ndakatanga ndakuudzai vamatotinyora imise post ndicho vamaposta nguva diki diki mwana akanditi sisi ndaisirwa 200 rands i-wallet FNB ndikati unoya rini Saturday nini angari Saturday pakaisiro ndinotoya mandi makusensei ende shuwa mwana akamuka mandi Sunday manheru akatoti sisi ndakutogadzirira
but achiri kumba kwavo mwana uyu akanditaurira nyaya yake akandirwadza. Akanditi sisinini baba wangu wariko asi mai vangu vakashayika 2020. Mai vangu vashayika 2020 ndasichiye pakoporora mukadzi paashayika futi kumba kwedu kutoni mwana mudiki. Ndikati saka iwewe vamwe vako vari kupi? Zvanzi variko kuGwanda. Ndo kuna baba wangu anoshanda ngakati pamaini here ekuGwanda. Ndati manje zvanzi dai asiri mwana ndaigona kushanda. Ndo paakatsanangura zvanzi anga achiri kumba kwavo kuti kutaura pafoni zvanzi sisi muno maZimbabwe anoitirana utsinye. Handigoni kukutenda kuti muri kungonditi ndiye kuzotora medication kungondipa henyu ye4 months mahara. Munozviziva here kuti kune muZimbabwe agent akaroorwa nemuNigerian ane mari isingaiti. Mukadzi uyu anowana mabasa asi kuti ndakambomuchenera mba make ndikatobvamo atondidzinga nenyaya yekuti ndandati ndipe basa ndokupa mari yako ndashanda asi akaramba. Ndikati pamwe pane zvaanenge akasangana nazvo muupenyu hwake, pamwe akambotsotswa kana kuita sei, saka akadi ari kuramba. Zvikanzi ndikuti tairambirei nekuti ndikatodarika imba 1 ndiri palaini rake mukadzi iyeye. Nditataura iri Sunday makuseni masikati ndatomuti iye ajenda wako anowana mabasa akaita sei. Zvikanzi caregiver neemumba. Asi wakoma munhu iye anondibhowa nekuti anozvida munhu basa pasina mari. Chika ndatoti oraiti ndipe nhamba dzake. Shuwa sisimeli ndakapiwa nhamba. Sunday tiri kuchibva kuchechi ndakamufonera mukadzi uyu. Saka ndikutonototi inenge timu. Ndikataura naye ndikati munoziva my blessed here? Akati ndomuziva anodarika paine mwana. Ndikati zvanzi aiwa ndinomuziva. Akatombodawo batisa gasi nenyaya yebasa asi nine mutemo wangu handichaiti. Ndikati aiwa hapana problem, ininiwo mari handisi kuzokusenderai nekuti handikuzivi asi ndichapa munin'ina wangu. And ndakatoavoida kutaura kuti ndasangana my blessed pakati ndoda kumba zvakati ndichitoavoidawo privacy yemwana wemulife make sevanhu vanga akagarisana nawo ikoko. Tataura Sunday iya Monday vaisa message makuseni zvandisisi ndiri kuuya kumabhasti 10. Vandatomuti alright mwana wangu ndinenge ndiripo pamba. Sure mwana akagadzirira past 10 akanditi ndakuenda kumateksi. Asi chakandinetsa mwana uyu akatanga kuti sisi pandakaisirwa e-wallet ndakaenda kumutora mari ndikakwira kombi ndikadzoka mari haichakwani kusvika ikoko. Mwana akanditira video call ari pateksi renge zveshuwa. Ndikati wasarurwa nemari zvanzi ne37 rand. Ndikati mwana wangu inini handina kana mari pandiri panapa. Handisi kushanda last year ndainge ndichitorwara Sorry my sister, sorry. TikTok makavhura here? Vanhu veTikTok vakavhura here live guys? Diamond vanhu veTikTok vakavhura live? Wozangu ati ndisavasiye. Ndandati munhu avhure. Susan avhura here live TikTok guys? Saka ndatotaura naye mwana uyu ari parenge ndikati saka kwakudi mari yawe nayo kasvika kuno enda itokwani kusvika kuno inini handina kana sendi. Zvikanzirega ndidzokere kuna mai vakandipa mari ndivatsanangurire. Shuwa mwana akafonera mai vaya vakamisira kuti 200. Mai ava handidi kunyepa munhu waMwari akavaisira kuti me200 ari parenge. Achibva afona zvanzi ndaisirwa kuti me200. Ndikati ndatofonera mai vaya ndichibva ndavatenda ndikati mama Mwari akukomborerei. Kuuya kwari kuita murodi mwana wayo ndiri kutaura naagent uyu. Ini handina kuzoti ndiye ndiri kutaura naye. Ndikati inini ndichapa munin'ina wangu mari asi ndamupa mari ndichisvika kubasa kwamataura. Inini mobva mamufonera uya pamba vopiwa mari zvanzi zveshuwa munenge machengetedzawo chii kugarisana kwangu nemunin'ina wenyu. Shuwa musikana akasvika pamba asati atombosvika ndandatoisa poto ndatovabikirawo kwasadza semunhu handika mwana kamukomana kane 3 years. Tatodya papi aipa ndatombogara naye pasi. Ndikati nguva yese pandaitaura nemwana wangu ndaifunga kuti uri munhu mukuru chii. Asi pautondozoti une 24 years ndozvezera nemwana wangu achiri kuuniversity. Kanzi shuwa here saka ndototi mama ndikati uri mwana wangu hausi munin'ina wangu. Ane 24 years ndozvaakataura asi anotoonekwa kuti mwana mudiki nekuti angonese bhodhi but mwana mudiki. Shuwa mwana musikana akadya zvakanaka nemwana wake. Ndikatorongedzawo zvindakamurongedzerawo handingatauri zvangu paFacebook. Ndikamuti saka inini handichatsenderava mari ne-e-wallet nepini iri mufoni mangu. Mari iyi ndatokumbira murume akati aiwa kana muchienda kubasa apa ndachakaipa. Ngatiende tinotore mari ndokupa asi iwe usaendese mari. Sisi neni mwana akamira akati sisi handiendesi mari. Ende mimi mukatowana basa munozotondibhadharira ndonekuenda kubasa nekuti kuti ndigare nemwana upenyu hausi kundiitira.
asi kubasa kwacho ndichashiya kuti ndoenda neni nekuti handina passport. Ndichapesana ndazoti ndikumbira kumadhiaries kuti ndione kukwidzwa bhazi ndidzokere kumusha. Baba vangu variko. Ndikati aiwa chimboenda chimboona kuti zvakamira sei. Mai avo vakamusendera mari vachibva vatoti ndine mamwe kwandinofungidzira kuti anokwanisa kuwana nemedication. Ndichaona kuti ndinomupa akaita sei, mamupa akawanda sei. Ndikati ndamupa 4 months. Zvanzi maita zvakanaka. Shuwa ndakamuperekedza mwana akakwira akaenda. Achisvika kumba akatofona ega zvanzi sisi andimboendesi mari kusvika masvika kubasa. Inini kuma 7:30 Monday iyoyo ndakabatwa nenhamba dzemurungu. Panga paine profile picture pamwana kamurungu. Zvikanzi hey, how are you? I heard you are looking for a job. Ndapiwa namba dzakona ningi. Ndikati okay, zvikanzi can you please come tomorrow na 12:30. Chaja chipicture nanzi ndoicho. Ndikati okay, thank you. Zveshuwa simene ndakagadzirisa ndikarongedza bhegi rangu. Ndarongedza bhegi rangu ndichimuka makuseni. Ndati maini mari musaendesa. Zvikanzi sisi mari handisi kumboendesa. Handidi kudyirwa mari hazviti. Ende kana zvatoramba ndinoenda paATM ndinokudeposita mari. Ndikati alright. Tichitotaura zvakanaka nako. Pachipiri 10:30 vandareceive message kubva kumurungu. Zvikanzi good morning, I'm sorry ndaita meeting amene nzvimbo yakatonga kuti Amaskro here. Saka unoya after 2. Chimwe ndatoti it's okay, hapana chakaipa. Shuwa ndakagara. After 2 address ndakatosenderwa simeni. Handizoti pamba pakupamba pakangojuma here kana ndo pamba panongo vachiurayira vanhu pane zvaanoita handisipo. Ndakapiwa address zvishuwa. Chaiyo kuti ndakatoitarisa paUber iripo. Ndichirara kubva na 2, 3, 4 dzichaya. Iye achibvaisa message agent. Ndikanzi ati na past 4 ndinotichikwira. Uzi mulungu wanga nditi uite Uber. Wa past 4, 5 one yacho haisikuita yemurungu. Saka ndakazodiscover kuti mulungu ari kuita on achingoisa update. Akaona kuti ndabvunza kuti ko mulungu chiyobva ita on phone yoitwa update. Munoya so. Chipiri chacho ndakabva tarara zvikanzi sorry ndazononoka. Unoya mangwana na 9:30. I'll send you iri live location. And Joshua simeri live location haina kusendwa. Ndakamuka makusendi kati handikwanisi kurequesta board ne uishi. Ndikandimire live location. Naini ndakambotya semurungu akarara. Phone yacho yakadzima, WhatsApp haisikuita. Ndakamuka ndikasvika na 10. Hapana chakabuda, WhatsApp yemurungu haisikuita. Ndibva ndachitanga kuchiudza seso ndati zviri kuitika panapa handisiko zvinonzwisisa. Zvikanzi chimbofonera iye agent wacho. Ndachichi ndikamufonera zvikanzi inini anga nditi ndoshanda pahome kuPretoria kuCenturion. Saka pabasa pangu ndibate foni pane makamera ndiye ndichienda paWhatsApp panene apa. Saka ndaiti ndikafona akaona missed call vaisa message tondiwari basa riripo mirai inini handina kubata mari yenyu. Saka musanyanye mubatikana tiri kumari iri kumba kwenyu ndobva ndati alright. Zvikanzi handizozoti munhu michirega ndigotaure naye. Pandakazotanga kuchisa mamessage pane agent ndichiti ndoda kutaura nemi ndobva ndakuconnecta nemunin'ina wangu handichanzwisisi kuti zviri kuitika. Ndo pakatanga nyaya dzese ipapa. Anga asingachanzwisisi. Sisi ndakarara. Ndikundifonera ndakarara. Ndikati alright mainini hapana chakaipa. Chiendai munodzose mari yevanhu nekuti murume anga angoramba achiti handisati maenda here. Chidzosa henyu mari endai munoise mari. Zvikanzi kunoiswa mari kumaATM. Handinyatsozviziva here pakundokunosvika machine wakafa account ndandamupa. Ndikati alright hapana problem. Pane mukadzi wemunext akabva nditi ndaida kutumidzira mari. Saka regai ndikupe chii ndogona kupa 1000. Mimi muchita order mumusendera order since that Shoprite iri padhuze. Joshua simeli ndakaita order ye970. Nesasai ndibva ndamusendera ndikati 30 rand wokwira since wati paenda paShoprite panoita 14 rand. Shuwa mwana akati sisi ndakwira. Gwari diki zvanzi ndiri muShoprite ari muShoprite imo makatanga kutondipopotera. Saka paipa ndiri akasenda chiclip chivanhu vanenge vakamira pa queue yemoney market ndikati aiwa mwana ari kuisa mari muShoprite mune line. Vanzizozvi ndiri muline muri busy kuti nesa kuti mari waisai. Muda kuti ndiite sei. Pandanyarara. Akabva aita 30 minutes achaenda online. Vazovhura WhatsApp yake zvanzi mama ndine musecurity panapa. Musecurity ari kukumbirawo kuti hanzi ndabvunza zvanzi paroda ID pakusenda mari. Ndikati mainini
handidi kukunyeperai kusenda polisi kubhadhara polisi wifi mukuru sasai unongoenda nefoni yako nemeseji ndiyo inoshanda mondishutira receipt zvanzi zvinotonzi pari kudiwa id chichishi oifone number dzangu dzeselsi ndine selsi mundifoneri kutrafona selsi haiswiti whatsapp ko haichaiti ipapo ndakatoshatirwa bva ndatanga kutobhukutira saka wakunditabe njere mwanangu zvikanzi pari kudiwa id chibhadzima foni yake manheru ndo patakazomufonera tiri tese payasisimendi zvikanzi mai vakanditumira mari vanditi usasataure nemukadzi uyu kana ari kuramba achikupopotera chioodha yangu inini yemukuru unobhadhara wabhadhara ndochitira mai ava ewallet zveshuwa mai avo tarachokwandisisimendi pekutanga vakatomboita kapundibhlema kuti muri kushungurudza mwana zvamuri kuita asi inini ndanga ndaona nemeso angu kuti hapana chichabuda mai ava vakabva vati kune mwana uyu odha yangu yemukuru iyi uende unondisendere ndini chavatumira mari inini mai avo sasa vapindure mameseji avo mwana uyu anga asingachandipindure mameseji yangu kana kubhutika anga kutaura namai avo mai avo vachibva vamusendera oda ndo mai vekumusendera mari yekuuya kuno kuzotora notification mai avo vachibva vamusendera oda yemukuru nezuro makuseni ndamuka ndaisira mai avo meseji avatori mai vechikuru ndikati mamuka sei mama musikana aenda here wakatondisendera screenshot zvishuwa atoti ndakutoenda izvozvi kumadzadza kumapasti 10 ndikamuka ndakutogadzirira kuenda shoprite haisi kure nepano ndagara pasti 3 yachaya ndobva wanditi mai avo vakandisirairi audio zvikanzi musamumhanyirire kuratidza kuti mai avo vanga vakutaka kutoona kunge ndiri kushungurudza mwana uyu asi ndandatozviona kare kuti mwana uyu ndiye anozviti Bridget ane foni yake yewhatsapp ndiye agent ndiye murungu ane mafoni yayo zvese ndiye ari kuita ndichibva ndanyarara mai vakazondisira audio yandakakufodhira yakumasevhen vakutoti handichazivi ini ndamutiri wadii kutumira mari ye1 haachaendi online kubva nezuva ipapo foni yake yakabva yadzima haana kuzobatika akadzima foni chero nenini yangodzimwa foni kusaidi kwangu haitapinde ndaona ndakusendeo ndakubatwa nenhamba dzekuzimbabwe kudai hama yenyu kana kuti ndiani handizivi achiti makarogwa nemurumeni makarogwa here inzvoshu chinzi makarogwa makatotaridza louisa marohwa makatomuita vhidhio ko makarogwa ndakashuva ndakatomufonera vhidhio ko akati tione ndikamuratidza ndandakazvimba nekuti murume anga akanganisika kuti kana paine zvawakashandisa mari nditaurire ndikati handina zvandakashandisa mari ndakasikana makuirirana here Maiska, I don't expect that kind of a comment from you, my love. Knowing kuti uri mwana wepanapa uri mudhayari wangu cheche wemakore, you should know kuti kwana kunosiyana. Umwe munhu akatowana 1000 rands iyoyoka inotomuchovha zvokuenda kure kumberi kwokudaro. Ufunge. I don't expect those kind of comments kuti kurowera 1000 rands. Nenyaya dzaunonzwa pano every time. Hatisi nyaya dzekunyepa idzi. Munhu anenge achinata nyaya yake mwana wangu. Andizi. So let's just have a little bit of empathy. Panotaura vanhu yakawanda mari iyo kuno mumwe munhu kana munayo yenyu makakomberega vasikana tendai mari kune asina mari iyo mufunge kune asina kutaura chokwadi simene handina pisi asi pane mudhayari anditi kana zvichiita imbouya kumba kwangu andiatani achitora pano nemota nekuti ati kuti ungokwire futi nezvawasangana nazvo unenge usingachazivi kuti mudhayari wamuonepi wakangondisira meseji zvikanzi ndaona pamaisa namba mandamboisa post right ndakanga mandamboisa post saka ati nini ndichazokutora inini hazvitoki uye nezvawasangana nazvo unenge uri traumatized unombogara kwangu kana saka mamutrasta imimi hamumuzivi mudhayari uyu matotrasta kuti makutoenda mba kwake you don't know her again
ukanoitika futi something kokomodzokazve ndiani anongokuti uyai kuno mugare kumba kwangu handisi kuti ndewe kunyepa get me right handisi kuti mudaira kunyepa pandinoda kubvunza kuti ndewe kupi mudhaya ndiani munhu anongoti uyai kumba kwangu mugare just like that musati maverifya makutogadzirira maybe big renyu kuendako ano munhu tanga maverifyawo kana mukanobiwa mukanourayiwa koko muri munodiwa morayiwa masista mudhaya rada kutorayiwa cho ngatanga uya andifonera handiti aite video call tione kuti ndiri kutaurawo nani because inonoita futi dambudzikozve ikoko yotidzokerazve bheki kwatiri saka tisi kuda izvozvo anga chiti ndiri murodhi kubva kuzimbabwe saka ati anosvika mangwana makuspain akangosvika chete ndobva ndamuudza nekuti ati iwe kuti uye kuno kwazviiti asi ndichazokutora inini kumba kwako ndombouya newo mboti gare anga chiti ndiri kuzimbabwe saka nenyaya yekuti murume uyu this because murume uyu ari kungokurovera 1000 ndiro rwasikana right Bridget kune comment section kune munhu ari kuti $50 kune munhu ari kuti Bridget akaita exactly the same thing Bridget ndakamubvunza pano mubvunzo wakaiti kuti Bridget iwewe urita zvemabasa akaramba mainzwa mese akaramba tinini handi zvemabasa ari iye hake ani mazviona here guys chandaita tichitaura pepa pamunozouya moti toda kubatsigwa todzi munguva toti hatikwanisi kubatsira kana kutoramba moti vari kuramba kutibatsira mazviona here do you see hanzi imbavha iyo ndeyamaibhi anenge achitokomenda anenge achingokomenda kuti ane basa ipapa ane imwe foni ane imwe plani yombavha but achafa zvakaipa manje achafa zvakaipa because right now tamisa x kumagara pane vari kumutomutsvaga kukoko pane vari kumutsvaga kana vamubata vachaita live vanayo pane vari kutomutsvaga because this is not correct zvakaipa ufamba uchingobira vanhu chete kuda kungorarama nezvevapfupi nekureba its very wrong saka nhasi nemurume institution yenyu iri sei my sister nemurume asi kuri sei pane zviro havana kutombouya asi ndazvozwa nezuro chiti vanga vari kumba kwangu here saka ndinombobvunza saka murume haana kuya kumba zuro nekuda kwemari kwenyaya iyoyi handichazivi kana mari yechingwa vanombosiya zvese but zuro vakangoti ndipi medication yangu isai mota ndinozidokabatawana rudo apa matomupiwa medication ye4 months yamusingazivi kana yeyu medication iyo yapera muchanopiwawo here mukuchipatara muchanyimwa kutomupa ye4 months chaiko chaiko masimba ka handizivi hangu maybe iye zvinomuitira zvicharamba zvichimuitira zvekuba izvi maybe shoma vakaenda kumba kuramba akagara muSouth Africa munhu achigarira kuti kubira vamwe vanhu guys kugara muSouth Africa achibira vamwe vanhu mazviona zvinoitsa kubatira muZimbabwe kuti muZimbabwe achina chiti kuti ndikweretewo mari chero nayo unongoti handina mazviona ka because unenge uchiavoida kuzonetsana nevanhu nenyaya idzi medication ye-HIV mapiriti medication dzavo dze-HIV handizivi but uku ndokuroya last number guys ndokuroya last number ava ndise izera ramai vake guys izera ramai vake maya ndito izera ramai vake mufunge izera ramai vake raari kudai izera ramai vake raari kutambisa maclarks kudai but it's okay my sister I think murume yachanzwisisa hake ugoona zvakaitika guys musikana post ndaisa handitika ndaisa post yaye handiti pane mukomana mwana wepana pamudhaya stereki handika akatondibata kuseri akasisime ndoda kutumira musikana we$100 handika but I want to send this $100 through you ndoda kuisa kupaper kwenyu ndokumbira munipochi paper address hameno chakaitika guys moza hameno zvinongoita mwari so ndakanga makumupa paper address mufunge mukomana waya kusvikira nyaya yakutika iye achitondinesa kuti honei munhu yauya munhu wemari ndichingoti munhu wemari ndichaisa pepa ndichingodhileya kusvikira kwati zita nyaya yakadai
kwatozita nyaya yakadai so tichingodzileya dei pakatorowa futi $100 yemunhu iye because anga kutonditsikira nenyaya $100 yemunhu iye hanimaona ini chivana kuramba ndakadhileya ndichingodhileya meno chiita weda ndidhileyewo chi hanimaona hamenchera ndidhileyewo chi dei akatorowa futi $100 so pasocial media guys be it Facebook be it TikTok pazara mbavha kutoti ndinoverifya so kunotonetsa because kwazara mbavha guys ndo chokwadi hai bullet warova wena nditobvunza riniko nchiti bullet warova hanimaona so pazara mbavha guys kana uchida kubatsigwa taura chokwadi handiti haungati vamwe vari kuda kumba vari kudzingwa nemavahambi iwe osara kuti ubire vanhu uchibira your fellow Zimbabweans 1000 kugarira kubira munhu 1000 kona muna chitogara South Africa chitotambira mari iyoyo ari kutoona tari nhamo yake yanayo iwe woenda kunotora 1000 iro rako kungonoba hako kungoba just like that. Anyway my sister, thank you very much. Ini nango changu tamuposta msikana but nani ndangoti vanhu vanzi ndetambomira ndakatomira mazano chumbakadzo you see what ndakamira you see kuti mazano ndakatomira zvokubatsira izvi ndofunga ndichatovhurira live mudhayari anonzi kuti mudhayari chaita anenge ane dambudziko rekuti richapenengugwa roonekwa kuti ndechokwadi otherwise ndakamira ina usikundiona mazano ndakamira ukambona mazano nchiti ndakamira because ndakaona kuti tikutopinzwa taitika zita riri kutosviba nderangu kapa panenge vaigwa muiko papamai vanenge vachiti ndakaona posti kwasisimeni vanomaona vanenge vachiti ndakaona posti kwasisimeni hanzi anakuwana weye kumpa 100 hana mukomana akatoti ndinokubatsira through sisimeni hana kana akatarisa live inoi kungoti maybe time difference achaiona zvake live achaiona live hanzi yezvoona vana nyati right vadonhavo mai vaya but anyway guys mainzwawo nyaya yauya anonzi Bridget usho anditika mainzwawo nyaya yaBridget uyu ndoda kuramba ndichiposta everyday kusvikira tazongo abatwa nevanhu vari kumutsvaga tenafona alright okay let's see vari kufona toda kupinda mune imwe nyaya yotopinda ndeye muUK timbojambawo mabhodha inga chindifonera izvozvo chatopindise right kudai network tifonera vama kutifonera vatinzi anzi hello ndangofona ndaona miziko makadi muri sei sisimele ndiri right hangu muri sei ndiri bo zvangu ini ndangoti ndingomboruro zviri pachesti pangu nekukoremerwa nekuoma kukaita zvinhu ukataura pamwe unomborerukirwa munhu inini ndine vana vangu 3 mudiki ane 7 months dzakwana nhasi mumwe wachona ari grade 4 neari grade 11 zvinhu pese apa zvaimbonyatsofamba mushe all of a sudden zvangotanga kudhakwa wese nemanoise aya akazinge akuitika muSouth Africa achitonyatsozvishandirawo bho kubasawo magetsi ndobva atsva transformer saka kwakusisashandikewo futi nenyaya futi dzenoise wedzodzidzi saka problem yaitika zvangu yandadzike ndimbotaurawo ndeyekuti from last week vana vangu havasi kuenda kuchikoro vakanzimbomira because ndine backlog yefees kubvira pangotangwa kunetsa zvinhu vandatadza kutanga kutadza kubhadhara mushezvi mafees saka stress yangu iri pamwana wegrade 11 abanzi ngaambomira kuti uyawo kuchikoro kusvika mambobhadhara something of which mudiki zvangu nhasi ndamukira kugovernment school bvandanzi pane term unogona kuzomutsvagira anogona kuzouya next year ndangopiwa maforms acho kuti nditofile
then anenge akutanga kupinda chikoro ipapo next year. Saka problem yangu yanyanya pane wegrade 11 paprivate school akati kutemu payave pedza ari paari ipapo opasa then monopiwa transfer kudistrict obva auya pagovernment school kuti matric yake ipapo. Saka problem yangu yanga yanyanya kundinetsa still ndeyekuti ndandiri kukumbirawo kune vanowisha kundibatsirawo necapital ndonohodha cause mucommunity vandogara mune maindia. Saka ndomboadvertisa zvinhu zvekutengesa vanhu vanozvida but maindia ane problem yekuti anotrusta chinhu wauya nacho kuti akupe mari nekuti ndandichiita zvezvekuti you pay deposit ndonokutorerai then you pay balance collection. Ndichiti at least pamwe ndikawana something ndobhadharira wegrade 11 woita sei oenda kuchikoro tasafiringike paari. Zvino maindia achona hato anotanga atoti ane chinhu maproof ndakusendera ekuinbox vanhu vari kutoti ndikuda chakati asi neyekuti capital ndoyanetsa pakatoipa. Ndatoni from last week ndingori nawo zvangu pamba asiri kuenda shaya kuti ndonyatsozvibhalansisa sei kuti zviite. Okay, right. Vari kufonawo avo hanzi pane zvinhu zvisina kundimirira zvakanaka pavana havasi kuenda kuchikoro vangoti vanoda kudurura zvavo. Amen. Vari kudurura guys. Kana aripo hake pakudurirwa kuri kuitwa apa anodawo kutanga kubatsira guys zviri kwaari anokwanisa kungondibata kana kuti kuvabata. Nhamba dzenyu dedzirai nhamba dzenyu vanoda kutoravo kuti vauye kuseri vauye 062 062 032 032 88 88 60. Ko baba ivana vari kupi? Varipo hakubatsa kwacho hakusi kushandika vari kungotrayawo kusanganisa kuti zviite but ningozvitoona kuti pakaipa hazvisi kusangana. Vanoshandepi? Anoga self employed amagadzira mafoni. Right. Ndoda kuvunzai, ndoda kuyatsa kubvunzai my sister. Anditi. Ndoda kuyatsa kubvunzai my sister. Pakanga pachiita noise seidzi. Mukasara makagara. Muchiona mwachidzinga pachinda kumba. Makanga muchiti zviri kuzochinja. Izvo kwedu zvekuchinja zvakona kwakachinja asi kuti problem yatoitika ndiyo yekuti unoziva kuti kusvika zvambovhiringika wambodii mune madzokera back pasi. Saka kune kwakutotanga. No, the situation is still there. And situation ichiripo, ichiri kuenderera mberi. Vari kubata, vari kudzinga. Kune a new party yakafomewa yakabudikira nezuro. New party. Iri kuti suti kuinda every imba. Nokuti hanzi macheni machi makaiona handiti hanzi macheni machi yakati feila makwerekwera ya achirimo anti maona saka tichapinda mudzimba tiri kutopinda mumabasa tikupinda pai ndosaka muri kuona vari kufamba even nemumusika vachiteura zvinhu zvevanhu vachita sei anomaona saka handizi kuti mimi muri kuhopere kuti everything that is happening are you still hoping kuti muchagona kuwana basa motonetsoshanda sezvaitika kudhara because these people vari kutoti havasi kudzokera kumashure muchaita sei makambozvifungawo here because mukana wenyu wanga uri kuenda pamba pepa nebhazi remahara kunopisa zvisingaiti zvisingaiti temperature kundifunga haisi 38 i38 degrees kunopisa zvisingaiti zvisingaiti iri kuntori ne12 nokuti mukana pepa wanga uripo kuti nevana venyu makarongedza mabhazi enyu moenda kumba mukati izvozvi raitina kutaura chokwadi munoziva kuti vazhinji vari kumba vazhinji vari muSouth Africa vakasaraka zvinhu zviri kunetsa because kubasa kwacho hakusi kuendeka hanomaona kubasa hakusi kuendeka mabasa idisaster yega yega South Africa kusati kuri kutonetsa iyo nyika yacho ikonomi yatoenda pasi nezvakaitika zvazviya vakadistroya zvinhu zvakawanda ikonomi yacho itori down as we speak handi munoona saka handizozivi kuti dei makaendesa vana kumba dei mwana ari kuchikoro izvozvi because mwana wacho kanga asika chikoro so agere kumba single grade level dei makati ndakumba makatosvika muchitoningirira muchitoisa mwana wenyu kana form 3 hanomaona next year form 4 yake mwana tove necertificate yake makutotangira ipapo
Okay. Asi still I don't think it's a problem guys. Paninye mwana still anoda kubatsira mwana nongobhadhira ku school account. Kana uri kuda kubatsira mwana you just pay straight to the school account. Amuna mari yamunopa munhu guys. Unongokumbira madetails ekuchikoro and then you pay. Mwana uya anobhadhira mari. Anobhadhira 1.1. Saka mwana ari kudzingira 1,100 rand. Aiwa ndine backlog imwe kumashure. Saka mune backlog yemari. Rega nditore paper rachona ndicalculate ndikuratidzei. Nai guys, kana zvinhu zvadai so chiri nani chi hazvisinani here kuenda kumba kana zvinhu zvadai hazvisinani here because kwangogara kuti ndagara muSouth Africa kugara sere kuti ndagara muSouth Africa guys kuti ndigere muSouth Africa but kana zvadai so kuti vana havachaendi kuchikoro because vana ndivo vamaitsvagira magreener pastures munhu wese anotsvagira magreener pastures mhuri yake kana zvakutava kuti vana vacho vachaendi kuchikoro guys hazvisinani here kutakura mhuri yako uende kumba hazvisinani here kutakura mhuri yako uenda kumba hazvisinani here. My sister, itai kavara kune vanhu vanoda kufona. Lesi ndikuona remudiki wachona Lesi aiwa my sister, we are talking about the elder one anditi hamungazodi kubhadharirwa school fees dzese kane vanhu my sister. Aiwa ndikunena kuti ndikuona bepa remudiki wachona remuhombe ndora ndisikuona bepa rako remudiki re school fees. Check it for me. Hurry up. Saka makanga maisa bana ku private ne makaenda my sister. Pesa apa ndaigona kuvabhadharira
zvitokuwa zvakangotanga kunetsa ndopandakatanga kuita kuprivate anobhadhara pemanti petrolkwanisa kutonyamvura ndichitovabhadharira zvichitoita vachitonyasoenda kuchikoro zvakanaka but kuprivate anobhadhara pemanti anti mati kuprivate anobhadhara pemanti ka zvakaoma pakaipa mubhadhari pa1 month pamwe kana 2 months mozodii kumberi ndosaka nandichiti kana dai paya pawanikwa anokwanisa kundibatsira ndikahodha zvindikasaplya mumaindia ndochitanga kutenderedza munotengesa kupi zvinhu zvichidai where are you going to sell that store mumaindia macommunity mandinogara wakuna dhudhula hakuna mavambi saka maindia anotengei ndinochiadvertisa zvikaita mapejama mahandbag saka vanenge vachiisa maorder vachiti tikuzvida saka maindia anozonetsera pakuti havabvume kukupa kuti deposit wokwanisa kustoka wobva wauya uchimupa chicollector wopedzisa vanobva wakuti tanga wauya nechinhu totora wobva wabhadhara mari yangu wobhadhara ipapo saka in other words muri kutsvaka mari yebusiness hamusi kutsvaga mari yemwana yeschool fees ndoya ndinoda kutsvaga through asi nyaya yekuziva kuti semubvunzo wamabvunza kuti mukabhadharirwa izvozvi next month mozoita sei ndopandanga ndiri kuedza kutaura kuti ndisarambe ndichizoita munhu anoningirikina at least ukatenderedza wega kudai woramba uchitenderedza saka mari yamuri kuda imimi kuti mutange kuita business racheroro business renyu kuti mutange kuita business renyu mari yamuri kuda imari let's say that 1000 rand kana 2000 rand inokwana unotora zvinhu zvekudiwa nevanhu so fanirwa ndatotenderedza mukunotora kuti ndonotora mujoburg saka muripi imimi ini ndogara mubenoni muri mujoburg imomo muacton mubenoni muacton field saka how do we know kuti what you are saying is true munokwanisa kuita video call nimuona kuita video call hakuna basa musikana wataposta uyu kana ndokupa inhamba yekuchikoro paproof yemaka vadune maya sorry because pakatoipa vadona pari call iri kupinda varipi mai vaya hello sorry pane kole yapinda mamadoredzwa nekole yapinda alright ndati ndokwanisa kukupa i1 nhamba yekuchikoro kuconfirma credits 2 maproof emaclients ari kuda zvinhu ndakuisira imuinbox menyu chikoro manje nhasi vavhara kai friday vatoenda chikoro nhasi vavhara chikoro vavhara right guys ndo nyaya yauya muri munhu wepana here muri kugroup redeben muri kugroup rejobek ndanisani ndajoina group ba my sister saka munongofolowa hamusi munhu wepano munofolowa nyaya dzepano hamusi mudhayari ndochokwadi hamusi mudhayari muri munhu anofolowa chete panouya nyaya mobva mauya mogarira uyu nyaya dzepano modziziva because munenge muchifolowa imi nyaya hamusi munhu wepano ndochokwadi because tine nguva ndichitaura kuti madhayaries edu tokumbira mupinde kumagrupu because izvo zvimari yamukutaura dei manga muri kugrupu pamude musina kutombovhena mauya palife panapa yaperera kugrupu kwamunenge muri ikoko matobatsirikwa ikoko saka musi mudhayari my sister mati hamudidziva rini kudhara kwarini ndikati 20 ndakutanga kufola 2019
And all along but later of joiner yamaizvinziwa inati toda very honest. Ndakatombotaura toda kutojoinawo asi kuti panyaya yekuzonzi panobhadharwa mari yekujoina ndaiwanawo. Ndiani akadaro kuti unobhadharwa mari yekujoina? Ndiani akadaro? Ndakangoti panobhadharwa once off, mari inongobhadharwa once off yekubatsira ka1. Ndiani akadaro? Ndakanzwa zvichitaurwa palive pana kuzanzi ukabhadhara once here 100 rand yekubatsira ka1 iyoyo. Ndizvo here Joburg? Regai vaconfirm. Team Joburg kana pane madzimi ndokumbirawo mued kana kuti mundifonere tipi ed apa. Ndokumbira mundifonere kune joining fee inobhadharwa here. Because ndisi kugroup so ndingangovhara pamwe pamwe iriko. Kune mari here inobhadharwa guys. Ndokumbira kuti mufone. Can you please call in tiku ed apa ko? Toda zvinhu zviri transparent naika. Gurupu ariko. The reason why takaita zvemagurupu takati zvinorerutsa burden yekuya kwandiri. Takati zvinorerutsa burden yekuya kwandiri. Regai ndi admin. One of the admins apa. Chinzwe pamwe ndiri kuhandizivi nokuti nandiko kai. Ndakatozviwawo kumakuwa institutions kunobhadharwa but handakatoshaya. Okay, kunobhadharwa. All right, let's hear from them. Hanzi kugroup 1 not kugroup. Okay. Andichera. Maswera sei. Mushe right ndine munhu mukadzi uyu ari panapa ari kuti mudiary but hana kukwanisa kupinda kune any of the groups zvekudiary because kunobhadharwa joining fee, kune mari dzinobhadharwa $100. Saka ine handizvizivi ndati ndikonfirme sorry 100 rand ndati ndikonfirme kwamuri ndisati handizivi how you run your group, so I want to understand kunobhadharwa mari here. Ndaona conversation mwachiti group 1 robhadharwa. Group 1 ndo rinobhadharwa majoining fee but takazvimisa hakusisina vanhu vachapinda kugroup 1. Then group 2 ndo pakamboiswa link paFacebook paipindwa nemalinks. Then kuti uve full member yemadiaries unenge uchiparticipate nevamwe uchibhadhara chema dzinobviswa mugroup kana ukanzi kune macontributions ari kuitwa unenge uchibhadhara nevamwe. So ma100 rand ari kutaura ndimazivi kuti ndiye group ripi. Igroup ripi iroro? Angoti akanzwa kuti group rakati angoti akanzwa kuti kune group rinobviswa. Ndobhada kuti wakatazowana mari tichazojoinawo. Izvo zvangu handizvizivi. Amuna mbobhadharisa ma100 rand here? No, hatibhadharisi mu100 rand kupinda mugroup isu. Saka munhu ari kuti akonfirma mucomment section kuti tikubuta kugroup ari kunobhadharwa group tabhadharwa ku1. Guys, ngatitete tokumbirawo chinhu chimwe chete because hanzi makatiti 300 rand imini. Kugroup 1 sisimeli vanhu vari kupinda vakatopinda. In fact pane madiaries aya anobuda mugroup voenda, muri kunzwisisa? Kana vaenda vakuda help ndo pavanodzoka. Tikawirirana mugroup, kana uchipinda mugroup unobhadhara fine yako ye300 to come back mugroup. Kugroup 1 hakuna munhu ari kugroup 2 akambobhadhariswa mari yekupinda mugroup. Kana aripo akambobhadhariswa mari yekupinda mugroup group 2 ngakupe proof of payment kwakaisa mari yake yekuti ndiye kubhadhara kupinda mugroup. Saka in other words group 1 rakambobhadharwa $100 rand yekuti vanhu vapinde. Group 1 rakatopinda vanhu 4 madiaries atakapinza nejoining fee yefine yekuti iwe wanga uri mugroup ubva wabuda. Saka kana uchidzoka mugroup uri kudzoka kuzobata nevamwe because group 1 anything chiri kuitika chine chema mukati sisimeli kune vanhu vakanyorwa vanobhadhara ma100 rand echema and agreement yakaitwa nemunhu wese ari mugroup 1. Hanzi zvegroup 1 tiregetokundura musataure zvegroup 1 titori bo takadaro right. Saka vanhu vari kugroup 1 sandora muri kuti hatisina umwe munhu achapinda kugroup 1. Group 1 mutemo watakuita ndewe kudai so we have got people vari kugroup 2 vari committed vane ma contributions avakaita. If you still remember contribution yamai vemaziso
contribution yasumbresi variko vanhu vakatodaro vari kugroup 2 saka group 1 anenge akundikana kubata nevamwe tinongomubudisa totora member iri kugroup 2 tomuisa kugroup 1 saka in otherwise hamusi kutipinda mubvunzo muri kuti group 2 group 1 hakusisina umwe munhu achapinda here mugroup 1 group 1 hatichatori vanhu from Facebook group 1 we are no longer taking people from Facebook vanhu vachazopinda mugroup 1 vachatonopinda vachibva mugroup 2 ende vari kubva mugroup 2 ndivo vari committed kumadiaries vanobata nevamwe kana pane maproblems we are no longer taking people sisimeli vasingagoni kubata nevamwe mugroup tinoda vanhu vekuti kwanzi paita problem kumadiaries you are there to help each other if you can't help each other we are no longer taking people especially from Facebook right mutemo uripo iwo mira precious pane mwari mwati apezotaura ukozotaura ati pana nemukana okay mapedza here maita ndapedza right taurako precious Murisei sisimele. ndiri right yangu murisei Anditi here murisei ndiripo. Sorry, I think network. Ndachida kungo isa 2 cents dzangu. Mu group 1 ndirimo. Mu group 1 vanhu vakanzi ma3 vari kubhadhariswa ma-joining fee. Vanhu vaive vanga varipo mugroup. Then vaita tsika yekuti zvikanzi pane munhu ari kuda kubatsirwa handiti awirwa nedambudziko let's help voti ivo havasi kubvisa mari vobuda mugroup vachiziva kuti vakabuda mugroup tikapedza macontributions vakudzoka again ende vakadzoka futi it's okay hapana maconsequences vobuda vodzoka ovoregera futi kubetserana nevamwe that's when we came to a conclusion kuti tese takatenderana rimo mugroup 1 tikati izvoni sezvo vanhu vachibuda vachipinda havasi kuda kubatirana nevamwe zviri nani vabude kana vabuda kana vakuda kudzoka vanozobhadhara joining fee as long as you were there in group 1 before usingadi kubatirana nevamwe no hold on no guys tikadaro kuti varombo out then makukanganisa ndofunga kana kune vakutenda ndiri kuvanza zvavari kutaura vanava vari kuti vanhu tikuchema nechitsotsi chemuzimbabweni akauya chichema pano pafacebook akapiwa mapirisi e4 months nemunhu ari innocent in the midst of kutaura kwavakaita akamupa 1000 rekuti atsvagigwe basa right asi nhasi arohwa nemurume mari yabiwa haina kubuda so vari wrong here kuti unopinda mugroup iwewe ravo iri handika wogara mugroup kana paita dambudziko rikunzi munhu wese ngaabhadhira 100 tibatsire mumwe wobva waexita group kana munhu yabatsigwa wodzoka mugroup wogara mugroup handika kana panzi pari kuda kubatsirwa futi umwe munhu wobuda mugroup woinda woexita group funa wakabuda handika wombogaragara 2 weeks uri panze kana waona tiuya munhu abatsigwa wodzoka uchimirira 10 yako kuti uzoti ndiri kubatsirwa zviri right here ngativei fair guys ndida kumbira kubvunza vanhu vari mugroup 1 muri mucomment section kwandiri nini vanhu ava they are 100% right 100% right because ndozvatiri kuramba futi pano pasocial media even zvezvi you guys I'm forced to stop kuita zvinhu zvokubatsira nekuda kwe vanhu vakafanana nevanhu ava handimaona hashamisi my blessing yakatombopinda wakabuda pamwe mugroup imomo because vanhu vari kuba munhu uya woti ndabirwa pane kesi yavanga vanayo apa izvozvi kuJoburg yakatonetseka uya kwandiri handimaona pane kesi imwe handichaitauri zvangu handimaona because mwana uyu ndakamutsiura kuseri mwana wepano but akakoleta is it 11,000 chero imari hatitauri zita hedu hatitauri sabukose takaisova nyaya yedungui imari ya 500 US plus 1,300 yakapiwa yekufamba achidya murodi plus bhazi raakabhadharirwa neluggage kuenda kumusha 500 US dollars yavakamupa plus bhazi ravakabhadhara taende kumusha plus 1.3 yavakamupa kuti afamba achidya handisika vakazviita izvi only to find out later
kuti the information was incorrect. Ikanetsa mugroup vakadzoka back kwandiri vachizvuzvurudzana naye akuti ndidzoserei mugroup ambobuda ava vakati takabata nyaya yako vakaenda kwandiri. I had to reprimand you because munhu wepano wemakore ndikati wangu I didn't expect this from you. Recently haina mwedzi nyaya ndikutaura haina mwedzi. Saka kana wapinda mugroup of course mwedzi unogona kushaya pakati pafiwa nhasi unogona kuva usina 100 rand. Asi kukazofiwa ka 3 here uchingoti handina 100 handina yekuti kupiwe vamwe. Asi musi wekuti ufirwe iwewe vakasakubvisira you go around chati inda ndirimo mugroup wamaibvisigwa mari but nanda kubvisirwa iwe usina vanhu. Remember vanhu vane mabhuku apa vamwe vane mabhuku apa vanhu hanzi takabidwa 500 kugroup 1 hatichade vanhu isusu handisini kutaura icomment section right. Comment section ndivarimo mucomment vari kugroup 1 ndivari kugroup 1 shotika ndichatongopinda mumba manje unga I was chatting to you earlier ndikutopinda mumba izvezvo. No, it's fine. Ndabuda bye. You can do what you're doing. It's fine. Ndisana na pressures. Atisi kutora vanhu kugroup 1 ndoti vanhu vari paFacebook vanyatsonzwisisa nyaya iyi. Group 1 hatichadi vanhu nekuti tine maproblems emadiaries anobva kuFacebook achiti ndanzina sisimeli mundiise mugroup. Kana takumupa mutemo wepagroup ipapo munhu yeye anotoita bully. Saka inini mutemo wangu wegroup wandinorana group Joburg 1 neJoburg 2. Kana usiri kuteedzera mutemo yatiri kubata nevamwe mugroup tinokubvisa. Because vanhu vari kuFacebook vazhinji vane mweya wekuti inini sisimeli vati ndinopinzwa mugroup. Asi sisimeli havako mugroup umu. Sisimeli mutemo yegroup iyi havatomboizivi. No, tikuvenga macomments. Ndikuvenga macomments because it seems vanhu vacho vari mugroup 1 ndovakutoti hatidi. Vari kutonyora comment section. Tikuvenga macomments. Vanototaura chokwadi. So sisimeli mugroup umu tiri vanhu 100 and something handiti. Ndikuzvise panenyaya. We are 100 and something mugroup 1 umu handiti. Vamwe tava ne7 years tiri mugroup umu tichingoshanda nemutemo wemugroup imomo. Vamwe vakabuda vamwe vari kudzoka handiti uri kuona. Saka isusu mutemo watakawirirana sevakadzi vese vari mugroup imomo ndewekuti uri mubhuku remadiaries. We are not want help inonzi iri kubva kuFacebook chete because kuFacebook kune vanhu vanoti tinoda kubatsira at the end of the day munhu awane help yevanhu vese vari kuda kubatsira kuFacebook. But we do have WhatsApp groups remadiaries. We help each other. Recently tatine nhamo yakaitika yemudhairi. Munhu yeye akatoshaikirwa nehama dzake kubhazire kwamunenjwa. Vanhu ivavo they were not in the books. But we helped her because she's our sister for a very long time. Takatounganidza mari yedu group 1 vakakwanisa. I think mari yakasvika 5,900 here or something. Yekungomupa kuti wafirwa. Because takabata naye kwenguva refu. Saka tinokumbira vanhu vari kuFacebook musatipa headache. And then in inbox kwangu WhatsApp sisimeli stop to give people my number. Ndivo vanouya vachiti tanzina sisimeli mutipinze. Kana takuvafonera tichivabvunza tivapa mutemo vanouya nevari rude vanhu ivavo. Saka kana imi madhiri mukati stop giving people my number. Saka vanhu vanoda kupinda vari genuine muchazokadzika sei because munovaisa imi group 2 kana mati group 1 hamuchadi vanhu. Munovaisa group 2 vanhu vari kuFacebook nhasi kana muchitori palive magona kuti kana vachiuya tine mitemo yedu yatinayo mugroup. Ukabvunziwa mibvunzo unonzi hani unogara kupi unokwanisa here izvi usati pindura ravo. Kana usingakwanisi unongoti handikwanisi usauya nemhinduro yekuti musandibvunza hamusi mukoti. Hatishandi tidaro. Tachikumbira kuti kune vanhu vekuTikTok. Kune vanhu vari kuTikTok vemadiaries vanodhila nezveTikTok. Vanhu ivava hamumbovaona vachiita nyonga kuFacebook. Kune vanhu vekuFacebook vemadiaries. Havako kumawhatsapp groups uku vanoita zveFacebook. Hamumbonzi vachiita nyonga negroup reWhatsApp. Tine vanhu vari kuWhatsApp kumadiaries vasingatombopindi paFacebook. Vanotoziva kuti kune live kwanga kuchinzi zvakati because tinovaudza isusu. Vachitoteedzera mitemo yabva kulive uku havaiti nyonga futi kuFacebook. Saka maplatforms ese emadiaries vamwe nevamwe ngavadhile nemitemo yavari kuita maplatforms iwayo. But zvokuzoti maita zvokuti muzoti kwai musapa number radhirama because kune vanhu vanenge vachida kutoyawo munozoziva sei hazvire kuti kana makasangana nevanhu 3-4 vakave rude kune vamwe vanotori honest vatsvaga kubatana navo munovaisa group 2 handimati munovheta kune masisi ari kupinda group 1 kana asinganobatani vamwe 3 times obuda motora group 1 zvino kana mukanabatiwa penhamba group 1 vanopinzwa nani handiko.
kugroup 1 tatataura tachapinza vanhu iko kugroup 2 kwacho ikoko hatisi kukupinza kuti unodekara uri mugroup ipo dati mupateerere sisimeli group 1 haribvisiri group 2 chema yes group 2 vanofanira kutokura kuti kana pakafiwa nobvisirana chema mugroup ndizvozvo but that can be done by you admins kwete ivo mirai chera group 1 iri rakambotemesa musoro iroro group ramuri razove neorder nhasi igroup raimbonditemesa inini musoro kusvika ndibude mugroup imomo maitemeswa namusoro kusvikira tazongopa chishungo chokuti guys we have to put our foot down asingadi ngabude kubva gore iroro ramakadaro pakave neorder iko zvino ndo vanhu vari kufara kuti atidi vanhu same people right so the order yamakaisa kugroup 1 you can also put it kugroup 2 regai vanhu vauye vanobvisirana pachavo ikoko group 2 haibvisiri group 1 chema group 1 haibvisiri group 2 chema kana vakafirwa mugroup imomo ndo basa ravo chamugona kuita ingochuzai one chief admin mochuza mamwe maadmin from ivo pachezvavo ngavachuze mamwe maadmin ngavachuzane pachezvavo mugroup imomo kuti uzaninani moita one overall antika anobva group ana ningachiona kuti vari kuchomesa nekuvapawo maadvice kuti group ani muri kuita sei vaite because vanhu vanenge vachida kubata nawo nevamwe vanhu hanti maona vari kuda kubatana vacho pane munhu auya kwamuri achizokomplaina ndiani ana complain hapana muna complain tiri pacall namai vari kuda kubatsirwa vafona vachitaura nyaya yavo ndopandavati muri mudhayari here zvikanzi kubva 2019 ndikati muri kugroup ripi because zvamukutaura panapa ingadai ndakatota kuudzwa nemaadmins kuti tine nyaya tatadza yakadai kuti yatiri kudawo mazano handina kupiwa nyaya iyi sei zvikanzi ndakatadza kupinda because ndopakapawo mazvinhu pandaida kupinda mugroup kwakanzi kuri kudiwa chi 300 ndikati vati 100 ndikati I'm not aware kuti kunojoiniwa $100 ne$100 mirai ndidedze chi admin ndokudedzai kwandaita vacho varipo pako ibaba varipo pako ndeni namba dzavo ndedzipi ndevapima ivavo ngakutaure tinzwe nyaya yavo kuti vakanzi vanda $100 yekupinda kunani I don't think she's not a bully this one she's assertive she is assertive munhu anongomira panzvimbo munokuti she puts her foot down she puts her foot down haasi bully she puts her foot down kana chidhila nevanhu ndozvaunotoda unofanira kukonga kunita because unoitwa yese nevanhu kutaura chokwadi unoitwa yese she's very assertive chat vakanzi vapinde mugrupu ripi racho ndotoda kunzwa kusaivacho taure navo varipo ivavo toda kuenda kune nyaya Hello makadie maita vari kutaura nemi hello tiripo muri sezvenyu taurai tinzwe ndakatoteererawo aiwa handina kuti ndakanzi nemunhu chakaonzwa pafacebook panapa chinzi kuti ujoine group aridiwa mari dziri kudiwa dzekuti dzinongorikwanisa kuvhaisi mari every time zvaitaurwa pafacebook palive then saka nekungu ndikatotaurawo nemunhu ndikatoti haona magrupu ari kunzi akanakira kuti ukazongoitawo problem unenge uchibatirana nevamwe hazvinetse kubatsirwa kwako tikawana mari tijoini saka nenyaya yekuoma kwezvinhu ndikawana kutadzawo kujoina but ndaitongoti ndoda kutojoinawo grupu iri bcause rakananga musono muko neproblem zveshuwa wabatsira uno nevamwe unongobatsirwa uchi easy saka ndekutongooma kwezvinhu handa kukwanisa kujoina saka pandabvunzwa ndopandataura kuti ndakatadza kujoina nekuti zvinhu zvakabva zvaoma ubva ndangotiwo ndikazowana mari ndichaita sei ndichajoina zvakanaka matsanangura because ndandafunga sokuti maybe kune admin wamakavinga kana kuti inini ndakuudzai zvokuti uyai nemari because inini handina munhu andiri kupinza mugrupu nemari aiwa handina kuona admin kana kunzwa imimi matoti maomerwa nezvinhu handiti toda kuti tinzwisisane nhasi mapinda mugrupu imimi tomboti mwati muri munhu wekudhara its fine muri mugrupu paita mumwe wedu isusu afirwa handiti ka moya nechichemo chokuti zvinhu zvakandiomera handiti next time posirwa futi memuchingoti makaomerwa ndishandi poita rufu rwechi3 rwechi4 muchingodaro then imi mozofirwa manje munotarisira here kuti vanhu vari mugrupu imomo vakubvisirei mari kana musociety ndozviziva zvinotoitika kuti vanhu vanotaura kuti paunobatsira unobatsirwawo asi kana usingabatsirikewo vamwe uchibatsira usingabatsire vamwe kubatsirwa kwako kunonetsa
ndopai pandanga mutaure kuti vakambobatsirawo ani saka mitemo yedu iyoyo madha ndo isiri kudiwa neruzhinji because isusu tinenge tichitarisa kuti tine vamwe vanhu vatagara navo kwemakore madha mumagroups atiri wekuti munhu iye anenge ari committed zvokutodaro zvokuti chero akanzi afirwa kumusha haana mari yebhazi isusu semadiaries kuwhatsapp group tinokwidza bhazi tomuendesa kumusha because tichiziva kuti munhu uyu pakafiwa pakarwariwa anogara aripo achibata nevamwe. Chimwe chinhu chamofanira kuundastanda madiaries ndechekunzi kunzi unzi uri mudhayari bata nevamwe. Iministry yakura zvokuti hatingarambi tichisira sesimeli message handina hupu. Group iri nevanhu 150 something, group 2 rine 180 something. Sisimeli vanovakwanisa here vanhu 100 something ava every month vachingobhadharira vanhu chikafu havazvikwanisi. So we need to grow up vataita zvinhu zvimwe chete. Saka imwe mitemo yatinenge taisa mugurupu iyaya ndekuti tikwanise kubata semhuri imwe chete. Polisi chaiyo ukarega kuibhadhara polisi pane ari kuti hanzi chero ukaomerwa kahwani unoburitswa. Ukaomerwa kahwani tinotokubuditsa because iwe unenge uchitika ukafirwa unenge sezvandakaita ini musisimeli ndakafirwa muna February namaiguru vangu ndakabvisirwa mari kuchema kumadiaries ndikatora mari yevaridzi. Iye munhu ozofirwa ndotadza kuwana mari ndokwereta mari iyoyo yokuti ndibvise because chema sisimeli kumadiaries haibviswi every week. Togona kuenda 3 months pasina pafiwa kana 6 months tisina rufu. Saka ichocho chidzidzo chatakatopanana ichocho ende hatisi kuzochinja kunyanya ava vakatombodya mari dzevamwe vakatofirwa vakatorwa chema iyoyo tinenge tichitoida. Right. Saka vanhu vari kuda kupinda mugroup 2 vakawanda. Please allow them to be in group 2. Let them choose the admins vanoda vamunoziva inini senge vana nhikiri vamunoziva kuti mazita munotomaziva kuti madiaries. Let them choose. Handika moita one chief overall kana iwewe maita unenge uriko kana because panoda munhu ari assertive. Chana nevanhu mada munhu ari assertive anotoita gumbo rake pasi otherwise chana nepublic unopinda bisi. Saka alright mazvitenyi tanzwisisa mozovapinda group 2 maya mozovapinda group 2. Group 2 zvatichaita tichapa link manje problem iri kwatitimeli iyoyo emalinks iyoyo ndo imi kunopinda munhu ogara zvakana irimo mugroup. Kana vamwe mai vakatobvita kuswera nezuva vakapinda mugroup iro unofunga muna January February vazorohwa nemurume manje vakuti nini ndiri mudhayari ndidzosere mugroup nitaure nyaya yangu. Takavabvunza manje kuti makapinda rini takapinda pakati ko paibata nevamwe apa mamuri kupi ndaiva ndirimo hangu handimuri kuona maproblems atei tisangana nawo. Aiwa mazimba aiwa indozviziva hai ndozviwisisa nyaya dzekudhilani mazimba ini ndozviwisisa hesina minanamasharise mwana ini ndochine mazimba aiwa ndoudzigwi ndozviziva vasingasavasaikamboshana nemazimba ndo vangatovhunduka indozviziva. Saka tingokumbirawo kugroup 2 vanoda kupinda vanouya asi kana vakateerera muri palive mitemo yekuve madiaries hauchinziswi nevanhu vabva kufacebook. Kana uchida kubata nesu woteedzera mitemo yepagroup zvokutevererana kumainbox tichida mari yechema kwafiwa hatisi kuzozviita. Tikaona kuti iwe wakaoma musoro tinongokubvisa kuavoida mashoko simple. Handi muri kunzwa. So I think zvanichaita ndechati vari kuda kupinda group 2 vauye kwandiri moavoida malinki acho vachauya kwandiri direct. Imimi ndovapa nhamba yenyu. Imimi ndokumbirawo kuti muite verification. See, do video calls. Know who you are adding in the group. Sisimeli ndo yatiri kutukirwa iyoyo yamuri kutaura ndo patinopesana paverification ipapo. Manje pari tricky manje because you need to verify group is ani mugroup. You need to verify honestly. Saka you need to verify. You need to verify because you can't just put munoisa vamwe vanhu kuti munoisa maghost anenge akuzokutuka yachidini saka guys kana uri willing anditika uri willing kuti ucha verification kuti upinde unokuti iwe wacho kana uchinge wapinda uri kudawo anditika uri kudawo kwanzi sisimeli makatibudisa ino ndibudise munhu mugroup because ndasitokudhaya kuglobal ndandisitombori ningikiri kuglobal unobudiswa kana uri controversial ende wabudiswa nenyika handimudza kuti kune munhu anoranda group iro nandi makambona nzvimbo yatambira kweni makambona ndi active group redirect global unobudiswa
kana uri vocal kana uri munhu ari vocal anochungurudza vamwe uchidini unoburitsiwa because anenge vachida peace. ende tobuditsa ende kugrupu remadhobheri ese unoburitsiwa because anenge vachida peace. Chero kuglobal kwandinotora kuglobal iroro remadiaspora iroro vanobuditsa because anenge vachida peace. Honestly speaking andimona ukauya kuti uzongonetsana nevanhu iro riri peaceful segrupu reglobal riri peaceful vaumana very peaceful. Woya woda kuita guru chitazava kudini ikoko kana kuburitsa inini it's got nothing to do with me. Hazvine inini izvozvo kusina ndisindienda kuita ndeizisimeli kuti verification tinoitira kuti tizive kuti zveshuwa uri umwe wedu. Last time ndakazotumirwa uyu blambi yemurume ndakakuudzai nevidhio call nenyaya iyoyi yekuverify. Munhu akundifonera nevidhio call achindiratidza chinhu chake. wakandiudza kunyaya saka guys anenge achiziva kuti ndiri kuda kuyake kunobatana nevamwe izvi hazvino zvokuti vanzi uri kutongwa kumanikizo kuti mudhai kana kudi no ndezvekuti iwe kana uchida wega kuziva kuti ndiri kuforeign land ndichazodawo help kuna vamwe nekuti hamuzivi kuti munogara sei ikoko kuti mangara zvinotuma zviri pasi andimona unongobatanavo navamwe hapana chakamboipa even kumakesho kwamunogara munobatanawo nevamwe kumabheriya society anti mwene zvemabheriya umudinini zvangofanana nezvinhu zvichitwa ipapapa andimaona. So kana uchiziva kuti uri serious ako uri serious unoda ako zveverification hauna problem unouya kuwhatsapp kwangu handitika ini ndokupa nhamba dzacho dzamaita woenda kuna maita handitika and then maita vomopedzerana vokuisa kumagrupu kwacho handiti handimboni chinonetsa ini just kungokomplaya nemitemo yenyu uchiseka ini uchifara kuti grupu yenyu pakaita dambudziko mobatsirana handimboni any problem iripo iyi chichinganzi chinonetsa chakachii chinonetsa vanhu handitombochione hangu honestly. Grupu 1 chairo ndofunga muri palive. Grupu 1 vanhu vari mucomment section vanotondiziva voice rangu. Kugrupu 1 sisimeli tinoita chinhu 1 ende tinotowirirana kuti ndingana mari vasikana ndibhadharire iwo. Unotoona kuti pane munhu 1 anogona kubhadharira vanhu 7 kugrupu 1 odzoserwa mari dzake nevanhu vane vavabhadharira. Ininiwo kana ndinayo panguva iyoyo ndine vanhu vandotobhadharirawo. Mukunzwa ininiwo kana ndisina ndine vanhu vanondibhadharirawo. Saka we work as a team kumadiaries. We don't work zviya zvokunzi because achera ishamwari yanhingi. We help each other kumadiaries kuavoida convoy yekufacebook. Magofanda anoitwa Facebook tikatedza line sisimeli mumabhuku munawo tinokutumira nyaya hobho kudai. Moita gore munhu usati wapinda kubatsirwa kufacebook ndatoya tizokwanisa kuzvimirira kuwhatsapp. Saka kuwhatsapp zvokuti unouya ako uri bhuli neunhu wekufacebook handidi kukunyeperai. Inini ndinokubuditsa mugrupu imomo ende ndati nditaure nhasi vaya vari kuenda kuna sisimeli vachinoti taburitswa. Sisimeli havadzoki mugrupu rewhatsapp vagokudzosera iwewe. Kuti munzwe nhasi sisimeli vakauya kugrupu rewhatsapp vada kukuedha tinobuditsa ivo sisimeli newe wacho. Pane department rava kushanda sisimeli kwete regrupu rewhatsapp because most of people vane dherera vachiti tinoenda kuna sisimeli. Saka tati ndizvitaure palive. Sisimeli vakangopinda mugrupu vakangokuedhai muri 5 iwe nasisimeli muri 6 tokubuditsai. Hana muri kuzviwa kwai ndokudziwa ndikaenda kugrupu ndakana mugrupu handikweniwe handiuyi mondibudisei. Right. Thank you. Group 1 like I said kwatiri kubva ndokuri grupu raimboita noise rombovharwa kombovhura rimwe komboitwa sei but this one is organized kutaura chokwadi thanks to our admins antichera sisnoka sishombres sisjina and ru nemadharis arimo mugroup 1 hai group rakarongeka maita basa inini I love you my admins angu mese mesisnolibai. Alright, iri body, thank you very much. Right. Saka madha mama, donai mundisiye na madha wangu anadagara ndinawo donai. Mawana ere pane mwana madha. Andina kuruona ndangoona remudika munotakarisa pai. Right guys. But ndakuisira number yekuchikoro kwacho namangwana vanovhura mushoni yemagrade 12. So inini honestly speaking, my sister, I really wanted to help you inini ndakazvimirira personally. But ndikufila kuti kukubatsira right now ndoita kunge ndiri unfair. Because ku group uko izvo ndinenge ndisingapindi ku group uko ndisingabatsiri vamwe vanhu vanenge vari vatori kuma group uko. Boom mangobuda mukati nevanhu makuya makuti ndakuti ndokubatsira. Ameno comment section mukuzvona wose.
mukuzvionawo sei toda kuti fambe tinde mberi maswera sei kusimela alone ndatsara usera sei taswera ndandiri mucomment section dzaungu ndichirwa nyaya idzi ndinoona vanhu vakawanda mucomment section vari kutaura kuti vanobhadharisa chipi asi zvinoita here kuti unozongouya kuti inini ndiri mudhayari kana vapinda vanhu ivava mugurupu pasina 1 week munhu iyeye anenge ane problem hauna wavabetsera uda kubetserwa naye chaneta nevanhu vanobva kufacebook vanouya vachikudza mucomment section vanenge vari kufacebook but kumagroups avako kwati kubetseranawo vouya vanhu ivavava vanenge vakuda kuti tivape help mai takuvaudza mutemo womugrupu ndipo vanenge vakufamba vachiti isusu tinovabhadharira handiti muri kuona vanouya vanhu vakanotipa sesimeli ivavava tovaisa pakoma adhini ese tiri paiti zvavanenge vachitaura vanenge vachinyepa vanhu ivava vanenge vangoda kungopinda magroups just because vari kuda help handiti maona saka isusu tinotoshandira mufambiro watinotoda ende unotomboiswa nemaadmin vanhu vacho vari kugrupu 1 ivavo ndo vanenge vakaisa mutemo hapana munhu ari kumbotongwa chitororo kugrupu Alright, it's okay, Chumpres. Let's move. My number said Dona. Let's move. Yapera. Chidona, you may say Missy and mother never. It's okay, I think Yapera groupie. Timbo Tower and mother. Okay. Dokumbro comment section. Can you please talk? Don't just say in a mother. I feel like helping you right now. Couldn't you want to feel like it's not fair? You are not being fair. Don't just say. Shabudam Saruzo. Hanzi ngavatengese firiji. Madam, muna chinchotengeseka mumba here. Firiji TV. Vari kudaro kuti kana muri serious madi kutengesa chimwe chinhu mutenge kutanga kuita business renyu. Ndichatry kumaketa. I think chitori ndozvokutaurwa nevanhu. Ndotry kumaketa. Right. Mutore ina yefridge yachandisi ne kana TV yachandisi. I think panguva ino mukatotanga kutotengesa zvenyu TV. So that vana vasare havo musamisa nefridge yekusira usavi. Yeah. Chitengesa ifridge yenyu muda kuita TV muda kutengesa mari. Ndikaendemerera vakadzoka ndovabvunza kuti totengesa mari TV. Saka imi muri kubhiliva kuti mukatanga business renyu imimi rinokupai profit zvarimi. Ndichibva unohodha ndikatoudza maindia yekuti akunotora zvinhu zvenyu ndichidzoka ndichitanga kutoa. Saka imi ndoda kuita kamadhara ndoda kukweretesai pamberi pevanhu vesa. Ndoda kuti ndiite video call. I want to see you right now. Right, itai video call, ndaita video call. Let me see you. Guys, be my witness. Mese, antika. Mese. Nyeso buda zvakanaka nyeso kubudikira. Andi ndiwo mother. Ava mother. Tora screenshot. Mother. Ndinanga kudzidzisai chete. I just want to teach you something. Ndinanga kudzidzisai chete chimwe chinhu. Mother, vandi muri kuona? Ava mother. Ani muri kuona? Muri kuona mother ka? Mavaona mother ndise. Mavaona ka mother. Can you show the screenshot mother? Anyway, ndodango chengeta. Ndodango kudzidzisai chete ngo something. It's high time tipanane kuzviredzo. Andizvo. Topana zviredzo zvokuti redza tisapanane hove. Andika. So ndoda kukweretesai mari mimi 2000 yamati munodai. Andika. Nasi date ndiani? Nasi ndi 14. 14. Ndokupai kuti musipine mari iyi. Mondidzosera mari yangu. Mondidzosera rini mari yangu? Ndikaenda ndikatora nhasi mangwana ndomukira ndonohodha. Ndoda kuti mundipe date imimi. Ndipe date ramunoziva kuti munenge masipina imimi. Mondipa rini mari? Next week mse Friday. Mother, ndoda kuti musazvisungirire.
handika ndoda kuti usazvisungirire munin'ina mari iyi unoti parini next week mse Friday yeah okay ndabvunza handiti mese makateerera ndabvunza mese makateerera handitika vati next week Friday ndopachandidzisira chikwereti chandiri kuvapa ichi vachandidzisira chikwereti chichidzoka ndichachikweretisa zvemumwezve handitika kuti atangezve chibusiness chake ondidzoserazve handitika ndopazve mumwe ichitenderera yakadaro handitika so mother muchapiwa vandivaona chera ngarapa bataichera kuseruku chera mangwana mupe namba dzenyu vaitire e-wallet 2000 mangwana chera wozovapa futi akaunti yangu yeku-SA yavachazozosera mari iyoyo saka namba yachera ngachitara pamaiona mangwana anokupai because nhasi tabatsira umwe munhu zvekuseruku saka ari chalimiti zvisiri zvepafacebook ari chalimiti saka mangwana kuseni achakupai maita basa right paribo tapedza maita basa right ini ndatogaya kuti madha vachati ndokupai kana mwedzi unouya ndozvandatogaya kuti ndichatokupai mwedzi unouya uyu handimaona asi vati next week it's okay I know what I'm doing it's risky I know it's okay guys it's okay that's fine it's okay ndoziva ndagambula it's fine handimaona it's fine that's okay don't worry that's fine tikuitira vana vaende kuchikoro vana vaende kuchikoro handika tikuitira kuti vana vaende kuchikoro vakaspina vachasara nekuti varamba chikondiya nebusiness vokondiya nebusiness voisa vana kuchikoro so iko zvinoita svika panguva yekuti tinoda kubatsirana handitika toda kubatsirana nekusimudzirana handiti toda kuti batsirana nekusimudzirana hanzi next week vamwe nenge vatambira don't worry pamwe murume anenge atotambira handimaona so guys tabva papa handika regaitinde zvatatafambira panapa alright pane nyaya yandanchida kuti nditaure nezvayo guys vanhu vari kufunga kufona ndokumbirawo kufona right tutoda veglobal vakunana america kuti vada kupinda mugroup ndichakuedha kugroup reglobal renyu after this right so guys vanhu vari kuva inachazivi noti manamba vanhu vachonga chifana patowandisa vanhu vangaifa vandifonera vane nyaya dzavo fonai handika kana muchiziva munhu angaifa vandifonera nenyaya dzavo can I please have number dzaadmin weglobal vari kuglobal waedu message yenyu guys chiregai zvakwana ndima mundaiona message yako zvakwana my sister it's okay it's okay my sister tatobatsira it's fine tatobatsira hapachisina reverse tatobatsira alright guys namba iyo iripo ndati people chera munondibata kuseri chera wacho chera munondibata vanhu vari panapa guys tati people are going through a lot kunzoko people are going through a lot kunzoko kana uchida kufona kuti utaure nyaya yako mukana ndiwoyu hapana ndavharira kunze hanzi muchavharwa asi don't worry about that usawari nezvo takabvuma kuvaudha kasi mwari vanongoona ende mwari vanongotropafadza mwari vanongoona ende mwari vanongotropafadza mwari vanongoona ende mwari vanongotropafadza hanzi please musamupe mari sisi no my heart is telling me to give it mwoyo wangu utondudza kuti ndimupe ende pamari yandichamupa iyoyo achasimuka achaenderera mberi it will multiply my heart is telling me to give it that man is going to multiply in Jesus name message yapinda yanzi please simari musamupe mari no my heart is telling me to give it for the sake of the kids ndo zvandamupira for the sake of the kids vana vasiri kuenda kuchikoro ndo vandamupira mari iyoyo and that money
it must multiply. It has to multiply. Mwari uchaizarura kuti mari iyo multiply so that akwanise continue achienderesa achibhadhara school fees zvikwereti izvi vana vaende kuchikoro. Yeah. So guys, fonai vanda kufona mukana ndiwoyo. Fonai. Simele ndikukumbira kupinda mugroup. Mamecha zari nemagroup. Vari kuda kufona please fonai. Hanzi family taurai na nyati kudini. Na nyati family tinoda kunzwisa chimbabva. No. You go to their group koko kwa nyati monobvunza na nyati koko zvamuda kuziva monopindwa ikoko. Ina anditi tsomi nevana guys. Andingaiti tsomi nevana. Azviiti kuti nditi tsomi nevana kuti ndiri kuvatsoma. Andikwanisi kuvatsoma. Ini guys ndinokanga makusa chinhu wani munozokanga mawe. Munozokanga mawe. Asi munoziva kuti hapana chinhu chinoitika chisochicho chisingazobudiri chisingazobati kana kuti chinhu chakaipa chaunenge chisingabudi pachena. Andi munozviziva kuti hapana chinhu chaunoita pano pasi pezuva chikasazobuda pachena. Chinhu chega chaunoita pano pasi pezuva chinozongobuda pachena. Andimaona. Saka pamwe pacho tinozvinetsa nekuti tinoda kutsvaga nyaya yatigona kuti the day will come whereby the hidden will be exposed. Ndosaka ndina dzimungwana ndogara nesecret. Ndo yanchitaura because kana chiri chinhu chinozongo exposwa. Antimaona. Chinozongo exposwa. So vari kuda kufona please fonai tinzwe. Vari kuda kufona fonai tinzwe. Kama vari kuda kufona fonai tinzwe. Hanzi mpemu mukuru wapinda ndiani zvompemu mukuru. Vari kuda kufona fonai tinzwe kuti chii chiri kunetsa dambudziko nderei. Pane nyaya yauya kwandiri panapa. A sister is crying. Hanzi another sister, my heart is telling you not to give that lady money. And my heart is telling me to give. So I find a contradiction in my spirit up. Spirit sister yangu iri kuti my spirit is telling me not to give this lady some money. Even my spirit strongly told me to give a man. So we'll stop purple to we'll see tozoona kuti zviri kufamba sei. Hanzi ndatenda zamazi tisu vana venyu. Hanzi tisu vana venyu. Alright. Izvo zvinoda kuti ndisatapinda panyaya imwe ndoda kukubvunza guys. Anditika munomuona great man uyaya, munomuziva great man guys. Makamuona great man anditi munomuziva great man inini. Moyo wangu wakandiudza kuti mukadzi wa great man ndimutangire business. Ndega ndichinamata inini when I was praying some other time kumasura andakudzai nhasi. I didn't tell you. Ndakatya futi this thing yekuti ndakauya ndakataura madhainzi angu anotanga kuntuka kuti sisimeli mune favor. I was praying the other day and the Holy Spirit ministered to me and said, I need to help mukadzi wa great man so that she can be financially independent. Handizivi kuti mwoyo uchauya paubva wati zvamukuita zvazvisiri izvi hazvisi izvi. This is not chikwereti. The Holy Spirit told me to help her. What I then did, I approached her. You could have what? ZANU-PF, you can also give mother vekubirwa ava vaite peace. You can also give her. It's not a one-man thing. Diary is a collective thing. Kana pane anotoda kutopa mai vekubirwa ava 1,000 vekuti kumba kuite peace, you can do it. That is I say, and this is a smelly very one. And it inini I go ne spirit. The spirit leads, I follow. Anambe ngenda kudza inda kutongosvitaura hangu panapa because zvasingafanira kuti zvibude panapa. Ndafanira kungosvita kuseri ndakanyarara. So zvandongoita kumwe muzongoshuva vakuzvitaura varidzi vazvo ndongoita ndakanyarara. Andibona. So what I just then did, andika, I went kuseri ndakambata. She doesn't know kuti anezvazvo ndakutozvitaura panapa. Because it was not supposed to be chinhu chananzi ndongoita kuseri chogumira sezvo ndongoitawo sezvo zvandakangoitawo kuseri kune vamwe vandakaita kuseri. Andibona. I approached them ndikati ndikuya samama. Ndoda kuti undiudze kana uri free. Tell me your story. Tell me your story. If you feel like you are going to trust me, tell me your story. She told me a story nemo yekuti ndakaona kuti hapana kunyepwa apa. She told me a story. Apedza kundiudza story yake. Mwoyo wangu ndatoziva kuti hai. Andimona. Ndobva ndamuti okay.
tell me kuti izvozvi ugere sei ukurarama sei. She told me. Andika apedza ndobva ndamuti alright, if I was to help you today unodei mubvunzo kwawo ndoda kuhwa kuti pfungwa dzake dzakamira papi. Zvikanzi ndingangoda kuti ndichange kudi kuti ndiwane chekutanga kuti ndiite chekuti ndiite noupenyu hwangu. Hello. Chekuti ndiite noupenyu hwangu. Then I asked ndingati chakafuti noupenyu hwako chakafanana nechii. Zvikanzi mozati vazhinji vanoti mari anoziva ukabvunza munhu ipapo anokudza kuda mari. Anoziva ukabvunza munhu mubvunzo iwoyo ndobva ndakamirira ipapo. Ndobva ndamubvunza kuti chakafanana nechii. Akandinakidza akandifadza because haana kunditi ndinoda mari. Akabva ati ndinoda kuwana chekutanga chekuti ndikwanise kuti ndirarame ndishande ndirarame. Ndikati wakamboitei? Ndikati wakamboitei? Ndobva ndiudza ndakambotengesa sadza ndikambodai ndikatengesa sadza ndikadai ndikati alright bo. Animona right. Ndobva ndamuti chini anonitorera quotation yechakati titangire ipapo. Ndobva mukama kuseni akamhanya zveshuwa. I wanted to see how serious she was. Takataura manheru andika ndikutesta zvangu, I'm just testing the waters. Akabva mukama kuseni akamhanya akanocheka akandigira quotation. Ndati alright, tione yadhi yekumba kwako. Ndobva nditadza yadhi ndikati aiwa payadhi apa pasi kuita mwanangu. Ngatitsvage. Chakandozoti ari serious akanditi mirai ndimhanye ndina tete vangu vane land padhuze pamurewa. Ndiko kwamrewa. Regai ndimhanye pamurewa ndinodini ndinotaura navo. Dhei iroro manheru acho akakwereta mari akadzoka akati ndadzoka mama ndataura navo. Vatoti kana ndoda nditaure navo vatonditi space iyi you can do zvauda kuita ipapo. Ndopandakaona kuti ari serious. Akati hamuzivi zvamanditira ndakanechinamata handitozivi kuti mabva nekupi. That was my prayer. Kuti Mwari saka ndichaita sei you know I was just there as an answer. Animaona ndikati right, let's do it. Ndo process yatiri kuita naye. Animaona sometimes kune vanhu amina zvinongoita guys. Dzimwe mara nongotaura nongosvika so nongotaura kuti ndongosvika nongotaura kuti nena ndibate kuseri. How many times ichizviita panapa ndichira kuti ningi ndibate kuseri. Ibaba vanenda ngoona baba ndatongonzwa kuti uchu ndoti kuseri ndoti une FNB une e-wallet uchasigwa mari ikoko. Tanga zvine musoro nemari iyoyo ndodarika. Vamwe vacho ndakatokanganayo umwe vacho. So normally I go with the spirit guys. Muchiona ndakadai mufunge ndinotonamata zvisingaiti. Mubvunzai baba ekwangu. Bvunzai baba ekwangu. Kana ndatanga kunamata unombotiza mumba kwe. Munhu noti zvisingaperi. Sho munhu ngati wani awa chikutoda kuvata. Nozava rume guys. Inde chida kunamata ndiri ipapo ndichikasta demoni ndiri ipapo. Ipapo ndichikasta demoni ndiri ipapo. Kasta demoni ndiri ipapo. Munhu oti kwanzi kuita noise. Hanimaona. So mweya unosvika guys. Kana manzwawo mukanzwawo mweya uchikulidai guys comment section musanyare pamwe pacho mari vanotaura. Kana ukawa mweya uchikuloketa mu comment section murimo kuti mweya uri kuti ndibatsire munhu uyu. Even vanhu yachitaura ma problems avaya. Usanyare vanhu kuti vanhu vari kutaura kuti hanzizvo hanzi imi makanditextira from Norway. Inini makanditextira from Norway when I was going through a lot. I do that a lot Sislinda, a lot of times. Kungokaka ndafona munhu uti kasi matumwa anenge achitobongomora mira. Inini I go with the spirit. Ndo chinhu chandinonamatira ma spirit of discernment. Chinhu chinonzi spirit of discernment ndinochinamatira zvisingaiti because ndinoti I want to discern. Ndinototi zvizhinji zvinoitika zvinotanga ndienda tombozviona kana kuzvirota kana kutoitika chimwe chinhu chiri fani. Ndozati pane something chiri chogona kusauya direct but then feel out kune something chichaitika. Chinobva chatozongoitika. Anmona the spirit of discernment ndo chandinonamatira kudarika zvinhu zvese. So guys ukazwa mweya uchitaura nemunhu ende ndoda kukuudzai chokwadi pamberi paMwari guys. Mwari unenge achiondiita zvishamiso zvinhu zvacho zvandoitika nama ndochari zvibva nekupi. Ndochari zvibva nekupi. Hanimona zvimwe zvinongovhurika mufunge zvimwe zvinongonivhurikira ndiri kuno ukako. Unotongozvibvunza kuti kasi naye Mwari do I really deserve your favor? Do I really deserve this? Because mwoyo wangu hauna utsinye neuroyi unenge wakuzotaurwa kumastituko nevamwe varoyi.
vanofunga kuti tinenge tichiroya tose. No. Tokuna kuti akonende ndo tichitamba panapa tichitakonende zvinhu zvinenge zvakazara masti kwende kuti ndine kunodhokonya kutsvaga zvinhu zvevanhu kuti ndau yazvitamba no totaura zvinhu zvabuda kare zvatongoya wototambaona zvesekondende zvine zvabuda kudhara kasi nenyaya dzimwe dzisina mvera dzakabuda dzatinadzo hobho dzekuti munhu anenge akudza kuti auburitse ende tinazvo ende hazvibudi handisi maona. So Mwari ava vanongotaura kana vachitaura nemi guys musaignore. Ukaona muchimwana mweya uchikupusha kuti uyu munhu go there and do that. Iri door rako you are unlocking your door nekusatoziva. Unongochina unounlocka door rako rimwe rinenge rakatovharika ipapo usingatozivi. It's just that kuti zvinhu zvakafanana nezvimwe zvatinosanga zvika mupenyu hatikwanisi kuita tichitaura bho zvinoita ngori kubreaka kana unoita ngori kushaina kana unoita ngori kutyudza pane chimwe chinano. But inenge itori testimony yakasimba iyoyo. Kuti unokuzoti Mwari ndokutendai. Andimoona. So zvinhu zvandangoti hangu nditi kana Mwari vachitaura Mwari vanonhingira. Ndine shamwari yangu yandototi shamwari yangu maswana one Susan. Andimuudze. I don't tell you kuti unozati une zvimwe zvinhu zvaningofunga kuti usanga zvangu chitira kusangana nazvo my friend, but hamene zvaitika so wangonzvenga then nditozvifila especially panotaura naye pese ndinotofila something andimuudze because ndisingade kakudide but anozoya achindiudza kuti ndione unoziva sozvika utangaudza ndobva ndangoti ndotongoseka zvangu totongoita nyaya yatodarika shashatodarika chikamu ichocho. Andimoona anorwira hondo dzakawanda mukadzi wayo dzasingatozivi iye pache zvake. Kana akateera right now ndopakutanga kuzoti saka day one anorwira hondo. Kune hondo dzimwe dzakamukomberedza dzekutotika anotonida minamato maprayer orders ekudharis please namatai naSusan. Honestly speaking namatai naSusan. Pamunonamata pese namatai naSusan guys. Handina chandoziva. I don't know anything. Hana chakandiudza. But kana dei anga aripo pana chida kutaura kuti chii chimwe chikuitika zvinoitika like ane hondo dzakawanda dzakamomotera vari kutomuda but anorwirwa. So then ndikatasanonyatsofunga kuti pese panoita charity panapa she will be the first one asina kana mari obudisa 10 pounds yake obudisa 20 pounds yake 10 pounds yake asina mari yacho. Ndoti Mwari makanaka zvinhu izvozvo zviri kumurwira zvinhu zvakadzvara kudhara they are fighting for her nhasi anorwirwa ende zvinhu zvakadzvara kudhara kune vamwe vanhu vatoziva nevatisingazivi anorwirwa mukadzi wayo haatozvizivi iye pache zvake she doesn't know haatozvizivi but one day achazondiudza ake audzwa nomumwe munhu asirini ini ndichamari yake kumuudza zvingamuconfuse because ina ndiprofita kaini ina handiti zvokuprofita vanhu kaini andimoona handisi muprofita but zvandikutaura izvi kaizvi Mwari havanyepi God cannot lie. Docha ndotoziva ichocho God cannot lie. Ukaenda kutotaura kudaisoka Mwari havanyepi. God cannot lie. It's not like a man who lies. Mwari havanyepi. Mwari pache zvavanyepi. Antimaona. But anyway, hanzi nasisi Christina sisira namba nchinamata naSusan. Ndozoti ndimama wanombopota nchinamata namatai naye. Iye anongofamba zvake hatozvizivi yake. Hatozvizivi kuti zvizvi kuitika kati mupenyu wake. But sisikiri I think imimi you are in the spirit most of the times. Kana musina mbosangana nezvandiri kutaura panapa muti hamusati masangana nazvo. Zvitoripo. Anzi, I can give a testimony to this man ever since I started donating. Pano Mwari has been blessing me sisi andidi kunyepa. That's the secret in giving. When I was ndakambotraya kuteacher, but me teaching about giving, it's complicated kazhinji kacho. Unobva wanzi ari kubira vanhu, ari kuvatwista brain. But the rule of giving, it's even there in the Bible. For you to open your doors, give. Pari kunzi usape ipapo, dzvara ipapo. Rega akubire, but iwatoita kachakanaka iyo. Iwatoita kuzoba mhosva yake naMwari, but iwo pako pakanaka watoita wapedza, watodzvara. Whether wapambafa, watodzvara. Wapachirikadzi, wapanherera, wapachirema, watodzvara. Hamona, mwana wangu tandaza masi. Mwana wangu nanhasi unondigwadza ndikafunga kuti panapa mwana uyu handitozivi wangu, handisivi mwana wangu, honestly. Handisivi. Anzi chi?
izvo. That's fine. That's fine. Mai vanga vati vari kuda kutorwa rimwe mudhayari vaya handi ndavati nini munoenda kupi kwamusingasivi. Saka vazosama message aya vari kundisendera vakati ndaudza mukadzi uya kuti ndokumbira kuti tizotaura naSisimeli kuti munditaure. Mai vaya vapindura vakasvika ngachikubatsira iye meli wacho. Saka mheri kwangu achida kuenda ndongo achida kuenda ipi. So it's okay. Vatopindurwa rafanzi kuna muzodi ende kwamuchida kuenda. Aiwa ndatinditaure aripo atandasa ka it's not kuti hapo. Siri kuti tandasa anga yambuka guys. Hazivi tandasa muziva hazivi. Hazivi tandasa kuti anga yambuka. My days in his days anga yambuka. Ndikafunga vanhu vanga vanga ndinavo kuseri. Muzi ndakangoti Mwari so Mwari what is this? Anga yambuka. Munhu ari kubhadhira driving malessons anga aripo. Anganzi odzidza kuti akwanise kuti aite zvemalessons achona anga aripo. Zigo yakunzi yakubhadhara. Imba yakanzi yobhadharwa 6 months. Kana achinge apedza yanga yave yekunzi takuda kuti ini ndindaisiva kai. Imi Sisimeli munotaura nemukadzi wake kuti adzokere kumba. Tovabatsira kutangira ipapo. Ndo yanga iri plan yanga ine vanhu kuseri kwangu. Hanimona. Mukadzi angasadozivi iye angasingazivi. But that was a plan yaitorongwa nevanhu kuti no. Kuti ainde mberi ngaatore mukadzi vatange kuenderera mberi vese. Pana nyaya apa. Akabva zvibhumura. Akabvumura. Anyway, guys, handei kumberi. Atindei kumberi. Gold class healthcare. All right. Let's see what phone. Hello. Okay. Right. Phone 18 guys. Phone 18. Aha! Yes. Mirai ne gold class ndokufonera imbomirai. Ndo zvatoda izvi. Mwari ndakodza akati Mwari anotaura. Imbomirai gold class I'll call you back. Mirai ndikufonera. Ngani mbofonera ushi. Auye. Imbomirai ndijani. Ndikufonera. Ndo zvinoita Mwari. Regai deliver good news. Ndo zvinoita Jehova wedenga. My sister, Mama Biwa. Mati. Mama Biwa. Mama munhu arikuzoti chimedzwa miri wacho sei. Mama ndabatsirwa nei apa nemunhu. Ita shodi singaiti zvikanzi Mati ndingakuite sei. Ndanyatsomusendera message zvakanaka. Ndikati mangwana ndachikumbira kuti pamunouya tofunira Sisimeli zvese zvikanzi Mati ndingakuite sei. Tibatsirwe namiri wacho. Ndamutumaita basa. It's okay my sister. Pane munhu arikuda kupai mari yakabiwa nemusikana. Pane munhu arikuda kupai mari yakabiwa nemusikana uyu kuti mimi mukwanise kuti nemurume kugadzirike. Tinokwanisa here kutaure nababa. Can we talk to your husband? Kana kuti havatauriki navo. Vanogona kutaurika navo vasati vauya. Hapana problem. Mukwanisa kutaura navo. Asi mimi Sisimeli ndoda kuti mutaure navo because yes. Munotaura navo. Okay, dururai my sister. Chidururai and there's more to the story. Chidururai. Ndichataura navo. Titaurai nyaya yenyu yese. Mari yekuti muzomudza kuti ya mari yakati yapo. Chidururai. Tinzwe. There's more to the story. Chitaurai tinzwe. Hello Sisimeli. Yellow ndiri kunzwai. Taurai. Mati nditaure kuti muri kuti mimi ndoda kutaura namuda kutumira baba but hey zvakaoma. Hanimona. Pane zvinhu zviripo pane taurai tinzwe. Aiwa nyaya hapana. Ndandiri kuti pamwe vanozofunga sevarume kuti wakunditorera vanhu kuFacebook kutonge zvazara nyika yese kutonge ndakuva publish. All right. No problem. That's fine. We can still leave it. It's okay. Haisi nyaya. Toda ngoti kumba kwenyu kuve nehappy chete. Right. So nditotry kutsvaga inika 2 minutes dzodzidzi dzandangodai so. Ndibve ndakupai namba yacho mubve matanga kutaurana kuseri ko.
right namba dzake ndakupai idzo then muorganize kuti mari yacho inosvika sei kwamuri right motendawo kuchitendai munhu akubatsirai musati madonha akakuteerera handisiri ndakupai pane munhu akupai tendai munhu akupai ndini mese ndokutendai sisi monalista ndaona meseji nezita zvese ndicharamba ndichivatenda kuti waita haunondibatsira kwaite nokuti handisina peace mupfungwa dzangu nekurwara pandinoitenda ndichazotokanganisa cd profounder yangu nekufunga sorry all right thank you my sister god bless you zvenyu zvaita right thank you id thank you very much id nekudzosera mari yamaya thank you mwari vakuropafadzi mwari vakuite zvakanaka uchatongoitigwa obvious vakabirwa nani mari uzotesa nyaya right guys varuda kufona morit pananga chifona varuda kufona guys fonaiwo tinzwe ngainimbofonera ushu ngachifona chikata paya hi my sister hello sis Melly muri sei mushe muri right here mushe sis Melly ndirongotaura nenyaya yekupa iwe iyi if you still remember muchiri kuRustenburg a few years ago pane vakomana vamakabatsira vamakati pane vanhu vari willing here kuti tivatangire car wash you still remember I know venyope vaya marikavhari ngenyope vemadrugs saka ipapo kutaura chokwadi sisimendika mumba akuno kuenda ishandasa nesangu handitika but ndandasarwa ne 10 pounds that week but I committed myself kuti zvoka because taibhadhara mpichana nosvika mari yakwana yemachinery yese yaidiwa then pandakapedza munoziva this other day ndichinamata mwari akango Holy Spirit came to me akangotizvo you need to start your own agency. That's how I started Gold Class Healthcare. Hey, saka what is nice what is beautiful what is mighty that mwari wakanaka mwari akanaka saka ndozvadongo kungotaura kuti imi mandisi muri kutaura kuti zvo mwari Holy Spirit iri kukuti ipai kana muchinzwa zveshort it's Holy Spirit who is talking to you have to honor it and amuzive zviri pamberi zvichaitika hakuna mweya wasatani unotiipa hakuna like iko zvinezvi I know I wasn't involved in my COS drama yekutengesera vanhu ma-COS but even now our company is growing so big takutoemploya vanhu more than 100 muno mu-UK mazviwa here madharis munogona kuzowanikwawo nyasha munhu wemumwe wedukawe muri kuhwa here madharis nyasha dzinogona kuzongoburuka one day akauya chinhu tiri kuda vanhu handi muri kumunzwa aiwa ndizvozvo zveshuwa saka zveshuwa munoziva like kupaka mwari hambofa akakunyadzisa kuti zvonongopa chipo chekuti warasa aiwa mwari anotokupa ende anokudzosera maybe 1000 fold zvongo usingambotarisira muupenyu hwako ndosaka ndichiramba ndakagejera Sismeli's diaries because vamwe vanhu vanototi hawai uchiteerera Sismeli but myself I know kuti zvo Sismeli's diaries ka yakandibvisa mumadhaga taurei saka ndozvandaida ngosheya yangu nevanhu kuti kupa even chero wasarwa $1 kana kuti 1 cent ipa iroro mwari anokudzosera ndozvandaida ngotaura chete amen saka muna maswitch here vedu vasikana ndine vana vangu 2 vakomana vatsvaka maswitch 2 vakomana like I said kuti isusu hatinombobvira taita musati maita zvema-COS hatite zvemadependent madependence nema-post study saka dependent wangu ndomunza amunze handituya naye kuseri pane mwana wangu mudependent though aiwa pari bo uyai naye aiwa ndikuya naye thank you very much my sister we love you so much thank you okay. handi mazvionaka
nyasha pamusoro penyasha mudhayari mune ma-CEO ari kuvhura makambani after makambani kuharare mudhayari dzekuti vari kuvhura maloji madhayaris pano ari kuvhura maloji kuharare uko mabnb vamwe vari kuvhura zvikoro pano padhayaris vamwe vane zvikoro zvavo imi nyasha after nyasha pano dzatinoona neiwo ma5 pounds nema10 pounds iwaya you don't need to fork out much mungatesana nopa pano timu rangu irori are the same people futi vanonopa kwastand are the same people futi vanonopa kwashema same people moti mwananoga kuva blessa moti mwananoga kuva blessa hamboregi mari hamboregi right pane vamwe roda kufona guys guys ari kuti ndoda kudurura I want to durura I'm going through a lot hanzi simeli msandikangani dependent kutsvaga basa ari pera mada kufona guys izeni bada kufona ino ndavakanga mwa vamwe vanhu inini handitauri nyaya dzevanhu isatawirira kuti kana ndapa live you call kana vasina kufona guys andikwanisa kutaura nyaya dzavanhu andikatauri nyaya dzevanhu asi chanoda ngoti ndizotaura chekuti pane umwe nyaya umwe murume so ari muno mu-UK murume ari kublackmaila a fellow sister anomaona and it's not nice anomaona because next time chaya nezita nemapicture ako handitika murume iye ari kublackmaila our sister nezvinhu zvinosikama kudhara anomaona guys kana munhu akaita mhosva akanotongerwa mhosva iyoyo kana ndakamboba ndakaenda kujeri ndakanotonga ndikanogara makore ndichitongerwa mhosva yangu ndikazobuda kureva kuti I've paid my dues handi ndabhadharaka ndendisina here kubhadhara saka is it fair kuti 10 years later unenge uchida kublackmaila munhu nezvinhu zvaakatoendera kujeri akabuda zvinenge zviripo here zviriko here saka ari kushungurudza our sister uyu munhu ushu ari kusungurudza our sister ake asi nyaya yacho inyaya inotosikama inyaya yakatozara itoripo pamaintaneti apa handika kuti our sister akatombo watichitanga wapindira watichi hanzi naFrost Sisimeli Diaries I am looking for pilot cadets in Europe and UK. It's not for free but I can help pilots only or aspiring. Let me pin this kune vamwe vanenge vane mukana wacho right. Hello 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 yeah jisa ndiri kuna Tetilda handizivi ndiri kuna Tetilda ndino zvakazifamba sei mamo uri pa live kunoku saka dzima imwe phone problem anenge ari kulive kuTikTok saka tikuwatch zvo kuTikTok zvikubuda right imbomirai timboningirira hello Maafkara sei Sisimeli. Yes, muri sei? Mushe, inini ndauyawo kuzongotendawo. Pane pandakamboya ndichida kuzotenda ndovandazoshaya mukana kosi papangori busy. Ndoda kutenda Sisimeli nemadhayaris ese vakandibatsira zvinhu zvakandiomera ndandakaomerwa zvikuomerwa zvezvoti kusvika pekupedzisira asi makandibatsira ende inini ndoda kutaura kuti ndakadzidza chidzidzo kuti kana unazvo ipa vasina nekuti upenyu hunosiyana rimwe zuva pauchazenge usina ndopauchaona kukosha kwokupiwa saka anenge anazvo usaomerwe nekupa ndopanotongobva makomborero ipapo saka ndinoda kungotenda madhayaris vese vakatamanza maoko vanotamanza maoko kubatsira vese riwadhi yenyu iripo maita basa ndinotenda murambe makadaro muenderere mberi. And Sisimeli, can you please check number ending with 763? It is UK number. 763. It UK number. Just we want 763. Unless you can save you. Zita. 763. You want this one.
handisi kuiona unless yakatoseviwa zita pane namba dzisina kuseviwa handisi kuiona 763 ari kublackmaila my sister. I think my sister ari kufunga kuti inyaya zvinhu zvinovhundutsa zviti handisi kuiona unless yakaseviwa zita, unless it's saved. My sister vakaita nyaya yavo kudhara, handiti vaita nyaya yavo kudhara, so nyaya inenge yakatotenderera muuk by then that time iyoyo. Yakatendera nyaya yavo muuk tasati auyawo kuuk su because inyaya ine makore yaitika. I think vakagara vari muuk 4 years vanoiziva. Pana care akambonesana naboss here kwete boss patient something like that, and then pakaita kakuskafo kusvikira care abaya murungu nebanga ndobva murungu afa. Ndofunga makamboiona kudhara ari muZimbabwe. So she went to prison for nyaya iyoyo and she paid the dues. Vakaseva vakange vakunzi vakudhipotwa vakafaita anditika vari vakafaita vari kukoko kwacho kuno kuuk kwacho kusvikira mhino lawyer rabudirira vakazorega kudhipotwa vakapiwa immigration status yavo kuti vagare munyika. Then years later ndikudhara vakabuda kudhara. Now she met someone, right, a boyfriend. Vadanana neboyfriend yaya vatoti amove in vese vatogara vese. Now handizvaika kuida nemunhu wakonongomuudzawo zvinhu zviri pano paintaneti kuda unongomuudzawo kuti so hapano pano manje munhu achadi kuramba kuda kune maissues ariko akutanga kushandisa izvoti ndozviisa paintaneti ndozvidini ndozvimwaya paintaneti ndozvidini. Saka tisega tikuitire favor usati wamwaya tizvitaure isi pano. Usati wafungawo kunomwaya my brother chirega tatozvitaura isu tozviziva takazviverenga takazviona. Zvekuzoti pesa saka uyu hanawo kujaira manje anga ongochema nditori pa stress ndikati zvinhu andi zvinhu zviri kwere kuinternet izvi zvinhu zvakabuda here painternet izvi anokublackmaila chiwhy are you allowing this guy kuti aite zvaunoda newe andiwana. Saka ndakuitira favor my sister ndakuburitsira nyaya yacho kuvanhu ndini yacho yachada kuzoya nayo guys makazoiona yotenderedzwa mastreet kana aburitsa murume obva vamuzoti takatoiwa kwasisimeli chine chatove chimunya anomaona yakato expire takatochinzwa chimunya chacho chauri kufunga kuti kublackmaila munhu nacho. Munhu akaenda kujere. I don't know what happened there. I don't know the story. Ndizvizivi nikoza zvinhu zvandadi zvandaudziwa my sister anomaona kuti vakanetsana vandika ndokunetsana kuda chidaurwa ndobva zvidefender saka zvinhu zvidefender nechi neweapon anomaona adefender neweapon ndobva kumwadini aukita akaenda kujere zveshuwa makore anomaona. So vanhu vari kuno kuuk ndo vangatosiva anomaona hanzi zvakatopera zve exactly zvakatopera hanzi toiziva ngatsvake imwe exactly anomaona akaenda kujere akatonofamba nenguva ariko kujere ikoko anomaona akazobuda achitonzi ngadhipotwe akafaita akudhipotwa akazopiwa immigration status. Saka my brother, before you want to come to go on social media and blackmail people, you know, just know akaenda kujere nyaya yakapera. Just know kuti apana nyaya yauda kubudisa tinge tiriko kwachaiposta ikoko uchida kumublackmaila uchange tiriko takaimirira. Asi ndikasataura chini ichi pamwoyo pangu guys ndinenge ndakanganisa ndinenge ndisina kuita zvakanaka. Chokwadi chinonzi truth breaks no friendship. Ndogara ndichikudzai kuti behind zvimwe zvinhu zvamunoona zvinonyogwa nevanhu vanenge vane maissues. I always tell you this my sister, I love you so much. Here my sister told me panapa. But my sister used to operate in a ghost ranga very evil and toxic. Very evil and toxic. Ghost ranga risingadi kuona panyora kuti meli. Ghost ranga risingadi kuona panda nyora. Raindi bharura richindite ghost back in the days tutaura zvinhu zvakare zvakapfuura but ndikasapataura ndinenge ndisina kuclear conscience anditi maona. So my sister zvinhu zvakudhara zvakatopfuura anditi asi ndoda kuti uzive my sister kuti sometimes paupenyu zvimwe zvinhu zvatinoita even takawanda imomuya anditi maona years later zvinodzoka napamwe pekuti nochira zvichikudzoka nekupi handi vanhu vaya vasina basa ravanhu vanenge vakuzokumirire vakurwayo hondo dzenyu idzi andimaona. So sometimes vanhu vakuru ngati mireti tarise tuone kuti
zvatinge tichita izvi tirimo magosti momo zviri right here andimoona asitiudze ghost no need to say iye she knows I know she knows no need to say her name because zvakatopfuura ndikada kutaura zvese tanda kudzokera back kuda kutofanana nemunhu uyo anoda kunza zvinhu zvakare zvakasopfuura kudhara zvemunhu akanopika kujerera kudhara ndoda kuzvidzosa pasitikeni anoona but it was a very nasty ghost, very evil, very toxic ghost. Rarakatoblokwa kwese pano ghost iroro everywhere rarakatoblokwa. But I didn't know behind that ghost by then there's somebody with a story. And Mona, there's somebody with a story. But anyway, that's a story for another day. But chokuti muna blackmail iwe ninyaya dzakudhara kwakuseri uko. You don't blackmail people nezvinhu zvokuti timuna ekuchinza inyaya iri yenyu haana kuenda unopika tichiti whistleblowing pamunhu munhu ari kutsvagwa nemapolisi haasi kutsvagwa nepolisi munhu akutofamba independent. Saka zvina nyaya my brother ukaramba chimublackmaila tichazoya nepicture yako toposta vanhu vosiva. I don't think neage yandaona yauri I don't think kuti ungade kuti uyanikwe inzwai ndiripo palive. Alright. Ndinotsvanga misatotaura later again. Ndiye kulive. Muri ku Facebook kana Facebook. Alright. Okay, tozotaura later then. Alright. Cheri. Anoona. So ndopana kuti ndifure nepo zvangu ipapapo. But anyway ku blackmaila munhu aibudi atidi zvozvo. Right, nyaya yemwana ndatokangama. Ndatokangama nyaya yemwana. But that's what I have for Mana. Mana is not picking up the phone. Mana is not picking up the phone. Mana ukudana baba is not picking up the phone. It's not picking up the phone, Mana. It's not picking up the phone. Andrem mjelo phone. Phone yawanda kufona guys because ndotobika papa nditoinda mangona ndikuenda basi. Saka ndatotandara nemiso. Ndozoya zvangu mberi next week. Okay, I understand you saying you cannot pick up the call. Why are you dating murumu wa mai wako didi wako iwe? Why are you dana didi wako muruma mama wako? Baiti utanipenda tichi. And I'm busy at the moment. Ewa sicho kuti udana na baba nuko notipindula kusha. Okay, I can hear you. I can hear that you are busy at the moment, but can you please answer? Why are you dating your dad? Why would you say so? That's your mom. Yeah, game kwa abuse uko. But spirit yangu yanga iri pasi kuti ndogona kusainda but ndichaenda zvangu. Salara, azviti ndakafambira zvemashifti kuno. Hands I don't understand what you're saying. No, you don't understand what I'm saying. I'm saying you are dating your dad, your mother's husband, your stepfather. Why are you doing that? Why are you dating your dad?
Your mom told us everything from the time you went to this area 2 weeks, I don't know, with your dad and blah, blah, blah. And we've got pictures and we've got videos of you with your dad when your dad had no shirt on. You know, you were doing this. I don't know. You were sleeping with your dad. Why? Why, manangu? Hey. Hey. Pindura my text. This is my audio. The stepfather, my murumu wa mai vake. Nyaya haina kupera because murumu achakanga anditi anzisho ndinoda kuzotaura nemi chichi indika ndinofanira kutaura neni pane vanhu unotaura neni nditega sei. Asata kutombotaipa, asata kutomboisa kana audio. Taper. I'm telling you what your mom told me. What your mom told me. Me, I did not see you, but your mom told me that you are sleeping with your stepdaddy. I saw a picture of you and your stepdad. When your stepdad, I don't know what he was showing you on a laptop with no shirt on, and he was like laying on your laps. Yeah, I think you know what I'm talking about. So why are you doing that, Iwewe? Why are you acting like an evil child? Are you an evil child? Why did you run away from your mother who brought you to Cape Town? Mai vako vakakunza ku Cape Town Iwewe anditika watiza izvinezvi you are nowhere to be found. Urikugara na daddy vako. Daddy vakabva vatiza mai vako vanhu vane muchato. You even approached sekuru vako uchiti uda kuenda kunoroorwa iwewe na daddy vako. What kind of a child, an evil child are you? You kudzai. Evari vese namdara. Vari vese namdara vakere. Hachuna nzvitoda kukurumidza kuverenga audio yoteerera. Why did you see me? Pandati wakavatana did why did you see me? Haina kuona sinda kwa mai wako. The child is 19, 18, 19, Joy. Is Jari makumbuka mtu stepfather. As we speak right now. Kutoenda kuna sekuru kuti ndida kurogwa, sekuru wakati kutofara sekuru wacho kuti mwana uda kurogwa, sekuru kwa kubata mai kwa kudza mai kuti mwana uda kurorwa kudza here. Mai wakati da kurorwa mkomo nacho sekuru wakusenda picture sekuru avazivi murumo wa mai. Hanimona kwa kusenda picture murumo wa mai. Mai kwa kusenda picture wakafika vachata ne murumo kuti murumo wangu. Sekuru wakati makuna kuna. Sekuru kwa yapani wakati warawa. Wakati makuna kuna pia akadai. Iye ni mwana. Iye ni mwana. Nambo nyara rumbofunga shokutawa. Sekuru ndo wakati ubudisa nyai. Mwana ayenda ndoda unororwa. Sekuru wakafara wakati ndodza mai. Mai wakati mkomano wanisingazivi. Shikadzimira sende picture. Sekuru kunokanda picture remurume wa mai. Mai wakati murume wangu uyu. Ndo baba wewe na wangu. Apa mai vani chimwana chine 2 weeks changobva kushara. Mwana uchi number 2, number 3, number 2 amen. Anta kupinda nchirungu sana chingo mnyororo nchirungu. Vakatobuda baba vakatotiza mukadzi, mwana akatiza kumba vakugara vari 2. Newe peti, ukuti chikwe. Baba vakatotiza mukadzi ndi pastor. Hanimona, vakatiza mukadzi.
zvese mapenzi. Arikutaipa. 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 Ndikaitini. Foni adaire. Foni ndio asiri kudaira. Ndakamirira mhinduro yako mwanangu. Apa kumusha mwana wale 18 antorine chimwana. Kumusha uko akasiya mitiswa ne mwana wane kumusha akatorera batete. Mmoka mitsora bankurumurumu watete. Tikataiwa pamwe akabatwa repuso zvangari mwana mudiki. Ane chimwana chemurumu wa chimwana wa chemurutsva bankuru. Nasi uri kupisa singaiti. Nasina nezuru. Arikungotaipa instead kuti andifonere chingotaura pafoni. Ndofunga baba ndo vari kuposta vari kutaura kuti kuZimbabwe andidzi kuAfrica dzatove kuma to say kuma 8 to 8 andi baba vacho. Andi baba vacho tikande chafona maskati. Vasipo. Tikande chafata mbata maskati baba vacho vasipo. Mazimba. Kunyora chirungu chako chakabhenda icho mwanangu hazvishandi. Ndati mai vako ndo vakadonduudza. Usadelete message ndati wadelete message ndaverenga. Mai vako wati vanhu vakanda vari kuchikubvunza. Saka vanhu vakanda vachikubvunza nyaya iyi. Saka inini ndini umwe wacho vanhu vari kuchikubvunza. Saka unofunga kuti ndisanofembera here nyaya iyi. Mai vako iwe, alright. Inini ndine Facebook page mwanangu Facebook. Ndoitwa Sisimeli Diaries. Rega izvo zvindiri pa live, rega ndikupe link repage rangu uye ndakuchiunza mai vako pa live. Vachiudza nyika yese zvauno zvawakaita. Nditi ndizvo tochita izvo, rega ndibate mai vako, rega ndikupe link uye ku Facebook. Ndoisa mai vako pa live. Andisira message senda kuverengera ya delete message yacho. Kwanzi many people are coming and asking me this thing. It's we told you that you people have to fucking mind your own business. Kana ndimiwo chirega ndiunze mai yake. Mai nditaenda mpa link. Wana link up. Wana link. Mbele nitangenda wana link, ndimpe link. Auye ku Facebook. Ndofonera mai yake. Nandoti nyaya yochitopera zvinowada kuiunza mugame, no problem. Let me give you the link. Kutawi. That in my favor. The link is. Wana link chega tumpe ile link mwanangu ile. Yes. Anda block. Anda so block. Nda blockwa. Anda so block. Nda tozo blockwa guys. Anda block. Anda block. Ndichawe newe namba. Nda block.
Ndato ndichimupa link zvekati mbofonera mai yake. Zvinhu zvacho. Ndablock. Handa block. Takufonera edu mai vacho. Murume wacho ndiyati block iwe. Murume baba wacho ndiyati block. Mudhara wacho. Pastor Muriseiko. Hello. Yes, Pastor Murisei. Ndipo Murisei. Ko zvandandishinisana nemwana wenyu ko zvandadozoblock. Tena musime undinamatireni. Ndikukunamatirai. Kamana kenyu kari zvaride shami chairo. Ndikunamatira mukati mwari. Isai undinda gori yamo mukati uyu. Makaita here chiginda gori ya pastor ndakati mwari vese chiginda gori ya pamuri. Handichi. Ndamuti iwe secholela mai iwe. Na baba iwe. Kwai mi. Ndikati iwewe. Zvikanzi makaiwana kupi ndikiri nyaya iyoyo makaiwana kupi. Ndikati nyaya ndinotoiziva because your mom told us where are you staying iwe? We are staying with your dad. Why are you an evil child? Ukuzvitei, zvikanzi are calling me an evil child. You people have to, quite many people are calling me, asking me this story. You people, you are saying I'm an evil child. You people have to learn to mind your own business. Ndikati chirega ndikudze manje, ini chirega ndichinda ku Facebook ndine page. Ndichinda ku Facebook ndobva ndadedza mai vako ndobva vochitaura iwo chinzwa. Panakodaro chete ndabva nanzi block. Kwa usini wadzoka here baba wacho. Muri munyanya. Sa muri munyanya kuna gwango ni mwana wenyu shuwa. Ameno Sismeli. Hamseti mawana mwenyu information. Mwana wangu anenge ane dambudziko. Anangochuza peace nemoyo wangu. Achiri mwana wangu ero. Aiwa uya asiri mwana wenyu boza ngoda kusirai poison ndo chokwadi chiripo. Padhuze nemana kusirai poison. Totaura nomwe mukadzi Lydia akatondita shamwari. Kozi tine kambani tese nemuromo. Saka whenever panoita zvimwe zvinhu pane mumwe panenge pachida inini. So anotofona, so for the sake of our kids ndotoenda. And tiri pabasa kubva kudhara. Nangwe tabva tanetsana komba pabasa tiri pabasa. We don't talk about anything. So uyu mukadzi ndobvawo anotisa something zvikanzi but vanhu imba ndakasangana nemi ndozvamuchingori. Hamusi kunoti mwana wenyu uyu ndiye akatouya pakati penyu. Zvikanzi now rather forgive murume uyu pane kuregerera mwana wangu vamuramba muchingochema kuti mwana wangu dai adzoka dai mwana wangu adzoka. Zvamuri kutaura izvozvo kuti anosvika kakuuraya zveshawa kupisira poison chaiyo. Okay, so we are saying you rather forgive murume than kuregerera chisikana ichi. Hazviri nani kuregerera murume wangu pane kuregerera nyikira ndakazvara. Saka murume akati achindikunda regera nditorei mumutambira ndi. I would rather forgive him. Moza here kuti nini bamukuru vangu murume watete vangu akatombonditi mainini uyai zvekutamba chiramo zviya zviya. Okay. Alright. Saka totaura edu kane murume adzike kumba. Ndotaura hangu zvine murume auya yake kumba totaura mudzoka kumba. Uyu mwana tochingomcancela. Tongoti no more mwana child X go to the evil forest. Ipo nyani iri kuringa? Sismeli. Hello. Ipo nyanga chiringa ikoko? Kuna unambaringa fondei. Alright. Matikudi. Ndati saka kana muchiti yenyu munokwasa kuregera murume than evil child. Ndotaura hangu zvena ndikiri
na baba ava vadzoka vakakumba kwavo ndochitaura navo zvangu. Example muri kupa izvi asi murume wenyu baba vana munhu vada tokwanisa kuti tochinja tane urutu tochiita weye kuti vadzoke zvavo kumba. Aiwa chimbomirai ndege chichange chapiwa mini ndaipiwa chi mona tichi sisinoni sisinili mona tichi murume paari obvious is regretting whatever he did anditi but wangu mwana wandakazvara uyo kuti uri kufonerwa nevanhu vausingazivi uri kuvatuka ane zera nemeri ari kukutukai ane zera nemeri aiwana saka why ari kukutukai why achikudza iti mind your own business. What is mind your own business? People they cannot mind their own business. Iwo uchita zvinhu makuna akadaro wakarara wakaurara nabankuru dai Evelina sina kusimba pamarriage yake nevana vake. Evelina akataura kuti inini ndogara vana vangu andiparadza imba yangu because of anashiya iye otozviona kunge akatopenga stereki tokuudzai toti mind your own business. Mind your own business. What is mind your own business? Vamwe uchiita kuti vamwe vana vasafe. Saka murume pamuri kusangana pari kumbokudzai kuti ndikutoregret hangu. Angotaura kutoti zvinhu zvandaiudzwa zvinhu zvaiudzwa nemwana achiita sei. So you know kuti hatizoendedi more deeper because tiri pabasa. Okay, saka ndiye anenge achitaura kuti hanzi zvandaiudzwa nemwana chichichichi. And inyaya yanangana kutoti let me just leave it zvakadaro. Iye ndiye ari kuziva zvaakazviitira. Iye pava munozondiudza kuti makataura naye kusvika papika. Murume iye akati chii? Murume angotaura nyaya dzokungoti vanhu vanongofambisa nyaya dzokunyepa chichichichi inini mukadzi wangu ndomuda chichichi. Saka ndati akadaro mukadzi wangu ndomuda. Saka ini angati ndidzokera katonoti zvezvamakataura zvezviya. Vadona ne Pastor Madonna ne hello because straight to nana mai vasiri vedu isusu Pati manje kana akadzoka ndoda kubvunza hangu akadzoka murume wenyu uyu kuti adzoka imini mugotonyatsa kunakirwa nebhulambi yake iri kuti mune mongofunga mwana paakanga akwira musipi mwana because zvinonetsa kuti muzoyatsowirirana kapa panonetsa kuti muzoyatsokukangamwa nerimwe gore I think muchazoita kana live nerimwe gore I think muchazoita imwe live muchitotaurana makutotaura naye kana kuti muchatozotouya futi kwandiri makuzoka kuti tiregerera mwana zvakwana. Saka muzomuregerera ipapo asi murume matomuregerera zvakawanda kuti iwe uri kundituka uri kupusiswa uri kundituka murume udzoka kwatiri aitaura chimayasha zvinhu arikutsvaya kuexplaina kuti zvinhu zvakamira zvakadai so arikuitsina kuti chii nhai mai asha murume uyu ari kumbonyatsoti chii chaizvo mwana uyu akamupinda naye akatanga kuti zvoranzi inini akati chii akatanga kuti inini ndakamusiya ndiani uya maedzi
andemwe munhu wangu ndaedha pantiti kutaura ndi pano pa life kanyaya dzedu tamfonera kamwana weti pa life akati hanzi chii Pastor Lee Magadishe Magadiyo ati munhu waMwari ngatimbotaura nechokwadi tinombotaura nechokwadi Pastor Lee kubva pamuchitanga undana nemurume aino kuti amusikuza munhu wamutaura naye asi mindokusi kana pastor munaikudza achongooneka kuti kudei ngataure chokwadi kubva muri kudelft aioneka murume kuti kudei imimi even kutaura kwamutoita ipapa group chat mukutoradza kuti muchiri kumuda mutaura mungaregerwe murume ngataure chokwadi Pastor Lee imimi ndimakagara muchida aionekwa nei mwanangu kuti haasi kuvada murume aiita sei zvaitongooneka kuti ndivo vari kutoda but anozati murume zvagara ndezvazviri kuti munhu unotongoda mumwe wako mungaredza kuona kuti apa pana ari kuda nemumwe ane zvaakateya naye sismeni kuti murume ngakateya something alright. She said something so interesting here. Do you know kuti munogona kuona kuti munhu yasku apa pana handiti vanhu vanenge vachiona iwe unenge usingaoni so pane zvavaitoona zvavisingaoni mugona kupera kundiudza kuti chamaiona ndechii chamainatsokuona pamuchitotaura kutaura kwamuri kuita chako kana mukatarisa mucomment section vanhu varitotaura kuti muchiri kutoda imimi muchiri kutoratidza muchitonazvo zvekuratidza kuti ineni hangwatiri kuti ndinyepere kana kuti kuita sei munoona panodangana vanhu vanomuda murume wavo inzwai pakuti munoona tichisismeni unodanana nemurume wako nanditi usanga udanana kuzosvika pakunoroorana vanhu mei makatowirirana kusvika pakunodanana anditi munenge makatowirirana ende munenge muchitodanana ende for you ndaimuda murume wangu kuti zvikutogonyepa anagasi munomuda murume wangu ndaimuda zvaizikana chero nani saka pandatotaura kuti ufuneni murume wangu muda ndiri kunyemba nechikuda zvotodaro une kuti aitogona kana Hello. Yeah. Saka amutati imimi ndimi zvaioneka kuti mundoda murume wenyu kana tichi obviously munhu hapana pekuti munhu akadi murume wake uri munhu adi mukati ndizvozvo yeah so ini murume wangu ndaimuda zvekuti kwete zvemuchana zvekuti nanhasi munoda zvenyu murume wenyu Pastor Lee and it's not a crime. It's not a crime. It's not a crime, but because when we check the condition ezvinhu mamira zvakaita kuti mati imi saja kuti uchibva kunopona uchitowirirana nemurume wako matoplana matoita maplans ese for the whole day nekuita sei nekuita sei then ungozongodzi boom munhu vangoitika zvinhu zvakadai so obviously zvinotongorwadza hapana ndokumbira kuita so Pastor Lee ndokumbira mundipe 2-3 days I'll come back to you ndokufanira nditaure nemurume wenyu nditaure nemurume wenyu ndipe 2-3 days I'll come back to you nditaure nemurume wenyu ndinzwe mudzokerani aiwa achidzoka kumba aiwa munoona kuti chinhu chinogona kuitika ka nenda kutosheya murume nemwana kumwana nda kumushaka ati mwana nda kumuzimbabwe infact even chero mwana wacho apa kuti ndichikaunda kuti ndine mwana anonzana shiya I don't count. I'm not counting. Atongovewo hure remurume wangu
Urere vana nababa vevana vangu chete. I think Nasi, we are going to meet Nasi Tunosangana na spiritual father vangu. We're going to end this because it's now 6 months. Tatokwana 6 months. Hey, vane utsinye baba 6 months munhu wapastor wakomana no blambi nothing. Asho anotsinye murumo. Vane utsinye. Achipa mwana. Iya nega chitochkawo. Ende mwana watu iya anoti apana pandaisiya. Echipesta chitana na komasoro. Aizati apana pandaisiya mwana. Haana munhu aiziva kuno. Okuichi mwana wacho ndiye aitotaura kuti handisi kuda kuenda kumba. I would rather be a street kid. Saka aida kuti vaite sei. Mukaga imi. Alright, itai so sisimeni. Kana musiri pakai itai so. Taurai na baba Asha. Muti baba Asha, we want to help you. Madre. Baba Asha, we want to help you. Moitanga seti. Kuti nyana atichaisi pa Facebook. Mutotaura kuti nyanya atichaisi pa Facebook. Ibe mai Asha vanga vatikumbira kutoti ndibvise nyaya yenyu pa Facebook. But handisina bvisa nyaya iyi. Pane chinhu chandinoda kuti munatsokotaura. Because ndataura nemwana wenyu ende ndikataura nevamwe vanhu vanga vari very so close nemi vakanzwa mandikiri anonzi machi live yenyu. Handichamusi palive ndikuudze izvo kuti akamuchira chokwadi chese. Andiri pangu but ndogona kuvamita mugara zvo zvatakumita nepapi kwenyu guys. Wait, the way are we meeting? Asi muri pa live. Ndakudza iwa ndiri pa live, ndafonera mwana wenyu tiri pa live. Eh? Ndakudza iwa ndafonera mwana wenyu tiri pa live. Anogona kukuudzai kuzvakaitika kuti iwe utaura chokwadi. Because nyaya iyi mabvisa pa live. Ndikutira kutsvaga patani ndachimirai. Patani ndave papiri. Patani ndave papiri kumuta zvandisinsaroone. Alright, I got it. Ndadzoka. Regai ndichazodzoka nepati 2. Mirai timboita zvimwe zvinhu zvichaitwa kuseri kudhondwari. Nyaya iripo haisati yapera. Nyaya iripo haisati yapera. Tichadzoka nenyaya. Mirai. Timboisiya yakadaro nyaya. Right. Handizivi munhu anoti ndotya ndoda kudurura asi ndotya.
kana uchitya usadurure, kana uri uchida kudurura durura mwanangu. Zvakamira sei? Hello? Ndokufonera sesinyama. Alright. Kwanzi pane nyaya iripo saka ari kuda kudurura sanotya. Saka ndizivi. Anyway guys, ikanimbobikira baba vandindi. Ikanibikira baba ndindi. Tosangana zvakare, tochasangana zvakare. Nyaya dzese dzavanga chifunga kuenda nyaya dzavo 3 or 4 hapana batika pa life hapa. Vachauya havina nditauri nyaya yemunhu. Unoshora nyaya yako wega. Tingatotaura dzimwe panotaura nyaya dzako dzawandiudza ndichita kunge unotaura woga nyaya dzako. Hani mamona. Saka guys, tichadzoka ari kuda durura panenge paita murume. Mukana baya live ndadzoka chiro ndave mumba bedroom ndongoisa murima black screen tofamba nenyaya. Andika guys, muve neusiku